vagone kunzwisisa shoko raMwari. Saka mukana weshoko kana usipo, uchipotipa reckless vain discussing topics, we will not stoop that low. So because of that, we shall not be doing that radio program effective this coming Monday. As a program yedu pa TV iri kupfuurira mberi, vanoiziva inonzi Chosen Generation, inoitwa Saturday ega 9:30 AM kusvikira na 10, yozodzokorodzwa musi Wednesday na 10 AM kusvika na 10:30. Iyoyo iri kupfuurira mberi nekuti takaona kuti iri kutipa mukana wekuti tibatsire vanhu pama issues ari kuvanetsa pakutenda kwavo. Hatina kudzingwa kuStar FM, tisi takatoti hatichauya garai neredhiyo yenyu. Kana tawana mari tichaita a sponsored program yatinenge tichidzidzisa vanhu shoko raMwari, pane kuti discuss nyaya dzeumwanga hwana Benhura nana mbuya nyanga. Regai ndivhurise vhesi yandakabata nezuro. Ndine chinangwa chekuti tipfuurire mberi nevhangeri yandaka introducer. Nezuro takaparidza vhangeri inonzi dzepamba nedzemusango. Saka tichapfuurira mberi nayo, tibatsirewo varwere vabviswe pano vari kudisturba shoko raMwari. Right. Regai ndiverenge kubva kubhuku yaJudges Genesis chapter number 7. Nezuro takaibatira paGenesis chapter 6, asi hazvina hazvo kushata, tinogona kuiverengera paGenesis chapter 7 verse 1 kusvikira verse 4. And the Lord said unto Noah, come thou and all thy house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation. Of every clean beast thou shalt take to thee by sevens, the male and his female, and of the beasts that are not clean by two, the male and his female, of fowls also of the air by the sevens, the male and the female, to keep seed alive upon the face of all the earth. Mwari wakataura na Noah. Vhangeri vadikani irinoda kuti kana richitaurwa kana richiparidzwa tiuye kwariri tiine mweya wekunzwisisa, kuti hamunganzwisise zvakanyorwa musina kunzwisisa akazvinyora. Kuti unzwisise shoko raMwari unge uchinzwisisa Mwari wacho kuti paakanyora shoko wakanga aine chinangwa chei. Ayaya. Saka ndichitaura nemumwe murume paFacebook anga achivava zvisingabviri nekuda kwevidhiyo yatakaisa ipapo tichiratidza vanhu unyengeri hwakanga huchiitwa namakandiwa pakuda kubira vanhu mari, achitaura $77 yeseed. Saka takaita vidhiyo, takatanga taplaya vidhiyo yekuUFI ndokubva tazovhura magwaro tichiongorora tichiratidza vanhu kuti mukomana uyu haana clue. Saka murume uyu anga achivava achiti no, hapana zvinhu zvakadaro, vhangeri rinoparidzwa zvisikaite nemurume yeyu. Saka ndamutumira mibvunzo ndikamuti ndipowo mavhesi anoratidza kuti kune akambobvisa chegumi muchechi yaJesu, ndipe 1, usandipe maviri, ndipe 1 vhesi. Wondipawo imwe vhesi inowanikwa Spiritual Father New Testament, kana kuti wondipa vhesi inotaura kuti munhu waMwari anonzi muzodzi waMwari. Wondipa futi vhesi inotaura kuti kune chechi yakanga ichitungamirirwa nemuprofita. Handisi kuda 2, ndiri kuda 1 vhesi. Satsvage maviri kana matatu, imwe chete inotaura kuti pakati pakaunganwa muprofita Ningi achitungamirira ipapo, just 1 vhesi. Saka ndamutumira mibvunzo iyoyo, haana kuipindura, avava zvisikaita. Akati no, hakone kundibvunza mibvunzo yese iyoyo handinei nayo.
inga 1 zvinonzi 1 pane vana vaiprofita pachikoro bhaibheri. Ndokubva ndamubvunza ndikati ndipowo futi 1 vhesi inotaurwa zvichinzi vanhu vakaouta nemari muchechi yaJesu. Ndipe 1 vhesi inogadzira outa yemari mubhaibheri, just 1. Handisi kuti iwewe uri wrong. Kana riri bhaibheri rauri kuverenga iwe kana kuti rauri kuverengerwa naprofeti vako ndirowo randinaro. Saka chiburitsa vhesi imwe chete inonzi vanhu vakavaka outa yemari. Saka haana kuiwana, azenga kuti inga 1 Mwari akati kuna Moses vanhu ngavaunze zvipo kuna Mwari. Saka tazomupindura ndichimupa vhesi iri paHebrews 10 inotaura kuti Mwari achiunza Jesu panyika, Jesu anotaura achiti zvibayiro nezvipiriso zvezvivi imi Mwari makazviramba, hamuna kuda kupiwa zvibayiro zvinopiswa. Tobva ndamuti ko iyi vhesi wakambosanganawo here nayo? Saka ndazopedzisira ndamuti zvino kana usingagoni kuverenga bhaibheri ndochiti ndokudzidzisa vhangeri, ndokudzidzisa futi here how to read. Hauone here kuti unenge watiomesera. Kozi kana wasvika palevhu yekukakavara unofanira kugonawo kuverenga wega kuti bhaibheri riri kuti kudi, nekuti handingapote futi ndichikudzidzisa how to read. Asi ndo zvakaita vazhinji. Vanhu vazhinji vanokakavara nebhaibheri, ukavatsvaga havasi kukakavara pamusoro pezvinhu zvavanoziva, vanokakavara pamusoro pezvavakaudzwa newavanotenda. Vanofamba vachiti muprofita akati, baba nhinge vakati, amai nhinge vakati, sekuru nhinge vakati. Ivo vega kuvabvunza kuti shoko rinoti kudi, havazivi zvinotaurwa neshoko, vanoziva zvinotaurwa nababa nhingi. Mwari uchiunza nyaya Noah. It's one of my favorite stories in the Bible. Noah akarembera akatakura nyaya dzikukutu dzevhangeri. Une madimensions akawanda aanenge achida kuparidza vhangeri nawo muupenyu hwaNoah. Muupenyu hwaNoah. Chekutanga sezvandakambotaura, ndakaburitsa uchenjeri hwekuti Noah paanozvarwa baba vake Lameki vanotaura vachiti, this man shall comfort us upon our labor and our toil which we have suffered because of the cursed earth. Shoko rinoti iro Lameki akabereka a son. Asukaverenga panozvarwa Lameki na Metusela, panongonzi Metusela akabereka Lameki. Pakaberekwawo Metusela na Enoki, panongonzi Enoki wakabereka Metusela. Panoberekwawo Enoki na Jared, panongonzi Jared wakabereka Enoki. Hapataurwi kunzi Jared wakabereka a son. Kunze kwaSeti ndiye anonzi a son paanozvarwa naAdhamu. Pakati pese apa vakomana vanenge vachizvarwa vanenge vachingonzi ninga akabereka ningi, ninga akabereka ningi, ninga akabereka ningi. Pati panoberekwa runzwa paya kunzi Lameki wakabereka mwana mukomana. Ndokubva ati iyeye watazvarawo ndiye achatinyaradza pakusanyuka, pakufondoka kwatiri kuita panyika nekuda kwevhu rakatukwa naShe. Mazwi iwayo anonetsa kuti watsvage kuti ko iye Lameki wakanga achitaura zvekuzorodzwa naNoah, chii chakanga chirehwa. Saka achitozvarwa Noah, izwi rekuti Noah rinoreva kuti uyo uchatizorodza. Wakatozvarwa achinzi achazorodza vanezenge vachishanda, vachitambura nekushanda, vachazorodzwa nekuti Mwari achitonga Adhamu naEve wakanga akesa ivhu ravakanga vachazorima. Vamwe havanzwisise, regai ndiverenge verse 17 in chapter 5. And all the days of Mahalalel were 895 years, and he died. And Jared lived 162 years, and he begat Enoch. Hallelujah. And Enoch lived 65 years, and begat Methuselah.
And Methuselah lived 187 years and begat Lamech. Chinzwa panozvarwa Noah. And Lamech lived 182 years and begat a son. And he called his name Noah, saying, this same shall comfort us concerning our work and the toil of our hands, because of the ground which the Lord has cursed. Saka Noah hana kungozvarwa bedzi, akazvarwa achinzi mwana mukomana, sekunge vakanga vachizvarwa kumashura vakanga vari vasikana. Izvo pari kunzi he is a son, pari kutoreva kuti Mwari achiunza Noah wakanga achiziva kuti Noah ari kurepresenta Kristu ndiye achazorodza vanhu. Unonzwa achiti paMatthew 11:28 and 29, uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndikuzorodzei. Saka kuzvarwa kwaNoah kuzvarwa kwaKristu ari kuuya kuzozorodza vanhu. Pari chii chiri kusaka Lamech ataure zvekuti tiri kuzorodzwa pakurima ivhu rakatukwa paGenesis chapter 3 verse 17? Adam atadza. Mwari akati, cursed be the ground which thou shalt till, it shall bring forth thorns and thistles and briars. Mwari achitaura izvozvo akati, ndatuka ivhu rauchanorima. Hapasiripo pega pakatukwa ivhu. Ivhu rakatukwa rikanzi richabereka minzwa nerukato nemitumba mbeva. But tikaenda pachapter 4 yaGenesis tinonosvika ipapo Kaini wachiuraya Abhero. Mwari unotuka zvakare ivhu, anotaura kuti ivhu richaramba kukuberekera kana wakunoririma nekuda kweropa raAbhero wavauraya. Ndokubva zvanzi, the earth shall not bring forth the increase of her labor. Zvinoti Kaini achibva pamberi paMwari akaenda achitoziva kuti kunyange ndikatsvaga mbeu yakanaka sei, ivhu harisi kumbofa, rakandiberekera zvinondigutsa nekuda kwemedha yaakanga aita. But ngatizivei kuti Noah wakanga ari murume wechi10 kubva pana Adamu. Murume wechingani Noah? Murume wechi10 kubva pana Adamu. And M10 inorepresenta the 10 commandments. Saka pari kutsanangurwa nzi the same shall comfort us. Chiprofita chekuti murayiro kana uchinge wauya ukararama uchasanyutsa vanhu, uchashandisa vanhu, uchapinza vanhu pakufondoka. Ndachakanga chiri chitendero chainamatwa vanhu vachinamata nekuda kwokushanda kwavo. Kana vasina kuuya negwai rechipiriso chechivi havaregererwe, kana vasina kudzingiswa havapinde mumurayiro, kana vasina kuuya nezvipiriso zvekuratidzira, zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvekuyandanisira, havagone kunamata Mwari. Saka vakanga vachinzi vanoshanda. Nyamba pakanga pachinzi Adamu uchadya cheziya, Mwari wakanga asingataure nemurume kuti achatimba migero kuEconet kuti agowana chekupa vana kumba. Chakanga chinzi cheziya chaifanira kuzodyiwa nemurume yakanga iri profesi yemurayiro kuti munhu achapinda mutestamende yaachatanga ashanda kuti agodya doctrine remurayiro. Ndakana Mwari achitaura zvekudya haataura zvinopinda mudumbu, anotaura zvinopinda kumweya, anenge achitaura mharidzo. Saka Jesu anoti ndiri chingwa cheupenyu, madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Izvo mana iri kurehwa haisi mana akadyiwa murenje, murayiro wakadyiwa murenje, vanhu vakafa vadya murayiro. Saka vhangeri ndiro chingwa cheupenyu. Saka Mwari paari kuti uchadya cheziya, wakanga asingataure kuti munhu achatanga arima mihombe yembambaira odikitira ozodya. Waitaura zvemurayiro, waitaura zvetsika dzainamatwa Mwari nadzo mutestamende yemurayiro. Kungoti isu kana tichinzwa Mwari achitaura tinokurumidza kuendesa vhangeri kusadza, kudumbu, kuti vanhu vanotsvaga zvekudya. Unoona dzakaisa foshoro pasaidi dzichidikitira sodziine chihovhorosi. Mwari akati tichadya cheziya nai, regai tishande amabhoyi. Kubvira riini Mwari achitaura zvedumbu rinoora? Shoko rinoti meat for the belly and the belly for meats, but both shall be destroyed by the Lord. Dumbu ndere zvekudya nezvekudya ndere zvedumbu, asi Mwari achazviparadza zvese. Mwari ataura zvinoenda kudumbu. Saka Noah ari murume wechiteni kubva pana Adamu. Saka Adamu ndiye wokutanga, anobva abereka Seti. Pakufa kwakanga kwaita Abhero, Kaini wakaenda kunodhi, abva papresence yeMwari. Seti ndobva abereka Enosi, Enosi ndobva abereka Kainani, Kainani ndobva abereka Mahalalel, Mahalalel ndobva abereka Jaredhi, Jaredhi ndiye akabereka Enoki, Enoki ndobva abereka Metusela, Metusela ndobva abereka Lameki.
Lameki ndokubva abereka Noa, ndokubva yakwana number 10. Ndokusaka Jesu achiuya, hallelujah, anosvika murayiro wararama for a period of 1200 years. Tunaiwana how netse 1200 years. NdaIsraeri akanga aine 12 tribes dzevana vaIsraeri, ndo dzinotipa 1200. Number 100 yagara zvakare inorepresenta murayiro. It is also a number of insufficiency. Dzikada kuweko 1200 years dzakararama naIsraeri mumurayiro dzinokwana. Makore acho anoverengwa kubva panofa Moses. Testament haina simba kana wakaivamba asati afa. Kubva panofa Moses kusvikira pabhuku yaMalakai pane approximately 700 years. Pane makore mangani? 700 years. Kubva pabhuku yaMalakai kusvika pabhuku yaMatthew pane blank page. Blank page inorepresenta around 465 years. Kana testament isingawane simba kana wakaivamba afa, zvinoreva kuti murayiro wakagumira pamuchinjikwa panofa Jesu. Ndapanofa Jesu ndo panoperera murayiro, ndo panotangira nyasha. But Jesu akararama makore mangani? 33 years. Tikatora 465 dzepa blank page tikaedha 33 years dzaishowa kuti Jesu Kristu, tinoona mangani? Tinoona 498 years. The wise men from the east vakafamba 2 years vachibva kunyika dzavo vachiuya kuzoona Jesu ari kuberekwa. 2 years plus 498, so dzeta 500 plus 700 to 1200 years. Saka dzinotoripo 1200 years dzakararama naIsraeri ari mumurayiro. Mwari achiziva kuti dzinenge dzichirarama zvadzo ungano dzaIsraeri dziri mumurayiro dzakamirira kuberekwa kwakamufota anozovazorodza pakushanda kwavo kwese. But panguva yaNoa, ndiNoa akanga achizozorodza vanhu pakushanda kwavo. Saka Noa ndiye akanga achinzi murume iyeyu ndiye achatizorodza pakushanda kwedu. Saka Mwari anobva ati nyika yese yakanga yakaora, vanhu vakanga vari corrupt, vanhu vakanga vaine violence. Mwari akati ndinozvidemba kuti ndakasikirei munhu, regai ndiparadze zvese zvandakasika. Ndokubva zvanzi Noah found favor in the eyes of the Lord. Akawana favor, ndokubva anzi aite sei avakangarava. Patukatarisa zvakanaka unozoona Mwari achitaura zvakare kuti Noah anga akarurama. Even verse yataverenga chapter 7 ya Genesis yapupura kururama kwa Noah. Hallelujah. Shokorati, and the Lord said unto Noah, come thou and all thy house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation. Mfana, ndaona kuti pakati pevanhu vese iwe ndiwe wakarurama. Saka chipinda mungarava ndikuponese. Hakuna zvinhu zvakadaro vadikani. Noah haigona kuberekwa akarurama, uye Noah haigona kuwanikwa akarurama. Nechikonzero chimwe chete, shoko rinoti chivi zvachakapinda nekuna Adamu, vanhu vese vakabva vanzi vakatadza, kunyange nevakanga vasina kutadza nekutadza kwaAdamu. Saka Noah muzukuru waAdamu haagoni kuwanikwa akarurama. Ndachivi chaAdamu chiri kuuya kuvanhu vese vakaberekwa in the similitude of Adam. Hallelujah. Muverengo wamwe weBhaibheri asati asvika, regai ndiverenge ndega Romans chapter 5, nekuti kune vanhu vanofunga kuti denga rinopindwa nekunge iwewe usingatukani nevanhu, uchimhoresa vanhu, uchibatsira varombo. Havazviziva kuti denga rinopindwa nevakabarwa kutsva muna Jesu Kristu. Zvekuti vhino ukazvarwa ukafa usina munhu wakabira kana kupomba kana kuita ruchiva kana kunyepa, still denga upinde. Denga ripindwe nevakamira kunyepa, rinopindwa nevakaponeswa. Hatisi kuponeswa pazvivi zvatakaita isu, tiri kuponeswa pachivi chaAdamu. Ukangoberekwa uine mutumbi wenyama unotorima mbara. Saka kamwana kanyowani kazvarwa kumbuya nehanda hospital kuparira nyatwa, kakafa kakadaro kanoenda kudzvara moto. Katadzei kakazvarwa kakafanana naAdamu akatadza. Ndo mhosva yako. Kakasapuwa nyasha dzekumbokura kotozonzwa shoko raMwari kozoritenda, hapana ruponeso urombo. Zviya zvokunyeperana kuti pachigaro chaMwari pane mweya yevacheche kunotori kuuka iko kuya kuya. Hakuna vhesi yakadaro.
Romans chapter 5, verse 14, again taking about 12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, and for that all have sinned. For unto the law sin was in the world, but sin is not imputed where there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned, after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come. Kunyange pane vasina kutadza nekutadza kwaAdamu, chivi chakapindawo kwavari, rufu rukabva rwapindawo kwavari. Saka vanhu vanonunurwa pachivi chaAdamu, havanunurwe pazvivi zvavakazoita. Kuba kwauri kuitawo mwana, chivi chekuba chakazvarwa nechivi chaAdamu, chivi chaumondi chakazvarwa nechivi chaAdamu. Saka uchiona Kaini achizvarwa, medha yakabva yaitika, but mugadheni hamuna medha yakaitika. Saka uchiona shoko rinoti, Johani pachapter 3 yaMateo, wakati akatarisa Jesu achiuya kurwizi Jorodhani, akati tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Haana kuti tarirai gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, akati rinobvisa chivi chenyika. Romans chapter 4, you have that blessed the man, blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Akakomborerwa munhu Ishe waasinga tongere chivi. Blessed is the man to whom God will not impute sin. Hapana kunzi blessed is the man to whom the Lord will not impute sins. Umazisa aMwari kunongori nechivi chimwe chete, chivi chaAdamu. Zvimwe zvese zvakazvarwa nechivi ichocho. Saka Jesu achiuya kuzoponesa vanhu, haana kuzoponesa vanhu pazvivi zvavo, akauya kuzoponesa vanhu pachivi chavo. Chii chakaitwa naAdamu, kuramba zvakarerwa naMwari, achitenda zvataurwa nenyoka, ndo chakava chivi chaAdamu, ndo chabereka zvese zvamuri kuona zvivizvi zviri kuitika mazuva ano. Kamwana ke4 years kanenge kakutotaura zvinyadzi, sviko kunetsa kuti kamwana akakunyora zita akasati kaakugona, pati kaakutaura zvinyadzi kaita sei, kanyowani kakauya manje manje, asi kaakutorova. Ndakakazvarwa kakatakura chivi chaAdamu. Unoona kaakudya shuga kopukuta muromo, sviko kunetsa kuti kakadzidziswa nani kupukuta muromo kana kaba shuga. Kakazvarwa namambara anonzata, saka humambara huri makare kare. Zviri kunzwika? Saka pari kunzi Noa akawanirwa nyasha mumaziso aMwari, but pamberi pacho pobva panzi Noa akawanikwa akarurama, ndokusaka akaponeswa. Vanositadha magwaro vanofanira kuzviona kuti mazwi iwayo ari maviri haapindirani. Ndanyasha hadzipiwa akarurama, nyasha dzinopiwa asakarurama. Kana Noa achinzi he found favor in the eyes of the Lord, zvinoreva kuti Noa anga asiri righteous. Mwari ndiye akangomunzwira tsitsi kuti pane vanhu vese vandichaparadza nemvura, uyu regai ndimuregere agorarama. Nyasha hadzipiwe vakarurama, dzinopiwa vasakarurama. But nyasha dzichinji dzakapiwa Noa, anozonzi futa anga akarurama. Iripo here verse inotaura kuti Noa found favor in the eyes of the Lord. Ndavamwe vanoverenga vachimhanya. Handei tione paGenesis chapter 6 tinzwe kuti chii chiri kuitika. Ivhesi ya8 inoti but Noah found grace in the eyes of the Lord. Verse 1 chapter 7 inobva yati paB, for thee have I seen righteous before me in this generation. This is a contradiction in scripture. Why is the Bible telling us that Noah found grace, which is given somebody who is not righteous? And yet the same Bible tells us that Noah was righteous in the eyes of the Lord. Answer yacho iri simple. Noah akawanirwa nyasha dzekuti agoraramiswa kuti vhangeri yaJesu igoparidzwa. Pari kunzi Noah was righteous in the eyes of the Lord. Haasi Noah ari kurehwa, ndiKristu ari kurehwa. Mwari akagara achizviita kuti anotora mumwe munhu otaura naye kunge ari kutaura naye, iye achitaura nemwanakomana wake.
aika akagara achizviita. Anoti uya patitaure oti iwewe ndiwe wakarurama. Otofunga kuti ande akarurama. Ozonzwa Pauro achiti aye unorurama iwe wakazvarwa naAdhamu unopengere. Airehwa ndiKristu. Iwe wotaiwa musadaro. Anokunzi Kristu. Ndini chaiye ndakanzi naMwari wakarurama. Inzwaika iyi vhesi iri papa inotaura kuti Mwari aitaura naAbhurahama achiita senge ari kutaura pamusoro paIsaka. Pauro oya achiti hakuna zvakadaro. Mwana airehwa asi Isaka. Genesis chapter 12 verse 7. Mwari akataura kuti kudii. Regai ndikuverengere vhesi iyoyo. Genesis chapter 12 verse 7 inotaura pamusoro paMwari achitaura naAbhurahama. And the Lord appeared unto Abraham and said unto thy seed will I give this land. And there built he an altar unto the Lord who appeared unto him. Mwari akati mwana wako iwewe ndiye achava mudyi wenhaka yeKenani. Nyika yeKenani yauri kuona iyi Abraham ndichaipa kumwana wako. Abraham akatofa achifunga kuti mwana airehwa ndiIsaka. Pauro ndokubva azouya akazviramba akati hakuna zvakadaro. Akazviramba papi paGalatians chapter 3 verse 16. Now to Abraham and his seed where the promise is made. He saith not, and to seeds as of many, but as of one, and to thy seed which is Christ. Zvati Mwari paaiti munyika ichagarwa nemwana wako wanga asingataure Isaka ndiKristu airehwa. But haana kufa here Abrahama achifunga kuti ndiye ane mwana achadya nhaka yeKenani. Nyaya dzacho dzakawanda dzaitaurwa naMwari kuvanhu. Dhavhidhi akasvika pakufa achizvirova dundundu kuti ndini murume ari kutaurwa naMwari, the man after God's heart. Dai akazoverenga tsamba dzaana Peter kumabasa ndopaaibata godzi kuti komunotaura sei. Ana Peter vaa kuti ndiye murume ari kunzi ari pamwoyo paMwari, murume wacho anonzi Kristu. Mwari achitaura naSolomoni arota hope achinzi kumbira chaunoda ndinokupa chaunoda, akakumbira uchenjeri. Mwari akataura kuna Solomoni akati kudii pachapter 3 ya First Kings akati nekuti wakumbira uchenjeri hauna kukumbira upfumi uye kuti ndiuraye vavengi vako. Ndakupa uchenjeri uye ndakupa upfumi, ndakupa kukudzwa. Makudziro andakuita hakusisina munhu achambokudzwa akararama kumashure kwako, uye hakusisina mumwe achauya kumberi kwako achakudzwa sezvadakuita. Solomoni akati Mwari aitaura neni, izvo ndiKristu airehwa. Makambomuona munhu anonzi achakudzwa naMwari zvokuti hakuna mumwe achauya kuseri kwake kana kumberi kwake anopfuura Kristu. Dhavhidhi achida kuvakira imba Mwari, Mwari akati handivakirwe imba nemanhini. Makambonzwa ndichikumbira munhu kuti andivakire temberi kubvira pandakakubudisa Ijipita. Makambonzwa ndichiti kuna munhu ndivakire temberi. Handizovaka temberi, handisina kuti ndivakire temberi. Dhavhidhi akati handatounganidza mari, zvikanzi dya mari yako. Iwewe kana nguva yakwana uchavata nemadzibaba ako wofa. Ndichamutsa mumwe achabva muhura mako. Kwete muchiuno mako. Bhaibheri kana richitaura zvehura rinotaura zvemukadzi, murume anobereka mwana achibva muchiuno. But Mwari aitaura nemurume anonzi Dhavhidhi achiti kune mumwe mwana achabuda muhura mako. Iye ndiye achandivakira imba. Kana andivakira imba ndichasimbisa chigaro chake nokusingaperi. Achava mwana wangu, ini ndichava baba wake. Solomoni akavaka katemberi achiti ndiye ari kurehwa. Asi Stephen akamunyadzisa Solomoni akati Solomoni akamuvakira temberi asi wokumusoro-soro haagari mudzimba dzakaitwa nomaoko evanhu. Solomoni akaita nedzungu akataka kuvaka temberi, the most expensive church under the sun yakavakwa naSolomoni achifunga kuti ndiye airehwa. Ko munozviziva sei kuti asiri airehwa? Two things. Chekutanga ndechoti Mwari haana kuti mwana achavakira Mwari imba achabuda muchiuno chaDhavhidhi. Akati achabuda muhura. Solomoni haana kubva muhura, akabuda muchiuno chaDhavhidhi. Chechipiri ndechekuti Mwari akati iye kana auya
ndichasimbisa chigaro chake cheushe forever. Ichiroti aizovakira Mwari imba, aizotonga nekusingaperi. Solomoni akashaya, saka hasiri yairewa. Saka Mwari aizviita. Aita sei Mwari? Aizviita kuti anotaura nemunhu vakatarisana kudaiso, munhu agotofunga kuti ndiye ari kureva. Izvo Mwari aitaura nemwanakomana wake. Vanhu vagotonyora kuti Mwari akataura zvakati kuna ningi. Izvo ndiKristu ari kureva. Aika. Yes. Saka Noah paari kunzi akawanirwa nyasha, yakanga iri message yekuti kuona Noah ari ega, ari kusara ari mupenyu, vamwe vese vaparara nemvura, hakuna chakanaka chakanga chaonekwa pana Noah, asi kutoti Mwari wakanga aitira nyasha Noah kuti vhangeri yemwanakomana wake igoita sei, igoparidzwa. Pari kunzi Noah anga akarurama. Mwari wakanga achida kuti vanhu vanzwisise kuti Kristu ndiye akarurama, ndiye achaponesa vanhu nengarava yaaizovaka. Akavaka ngarava ndiani? Ndinowa. Haleluya. Iri kunzwika here? Akavaka ngarava ndiani? Ndinowa. Noa ndokubva avaka ngarava, apedza kuivaka ndokubva anzi ngaaende anotora mhuka dzemusango agodzipinza mungarava. Haleluya. Akanzi atore mhuka dzemusango. Pane vhesi yandakaverengera varume vekuUFI. Ndakavaverengera vhesi ikavabaya, zvikavanetsa kuti ko Mwari anotaurawo kudaro sei. Chii saka muvaverengere vhesi yakadaro? Chakaita kuti ndivaverengere vhesi iyi, mazwi akanga achitaurwa naPastor Kufa pavideo clip yavaida kutsotsa vanhu mari nayo musi wa31 December. Vaitaura vachiti munhu anofanira kusacrifice a minimum of $77 every adult. Kana uri 18 years and below, kana uri below 18 years, unogona kuunza $7, kana $770, kana $7,700, kana kuti $77,000. Ana Seed Road, Nana Creflo Dollar, Nana Benihin, vakaita tricks idzo dzokudhara. Kuma 1998 vanhu vanga vatodzwa nekurohwa mari muEngland nemuAmerica. 2017 hanzi it's a perfect year. Ukadivide 2017 by 7 kunosara kuine remainder. Achisi chokwadi ndichandinutaura. Tofunga medzi dzakamunetsa makandiyo. Because number inonzi perfection in number 7. Saka number yese inenge ichigona kuti 7 akapinda mairi akusare remainder sorry. Ndiyo yega number inogona kunzi inomiririra perfection. Sezvakaita number inoita 14, 21, 28, 35, 70, 700, 1400. Hallelujah. Ndidzo number dzinonzi dzinorepresenta perfection. Kwete number isingapindwe na 7 kusingasare remainder. Hallelujah. Right, tinoda kuti tiende paveranda. Shoko rinoti in season and out of season. Saka tichaparidza out of season kuchinaya.
ndanga ndichitaura pamusoro pei? Perfection. Tikadivide 2017 by 7 kunosara remainder. Zvoreva kuti 2017 does not represent perfection. Is simple arithmetics. Tinogona kugonekwa nemwana wegrade 5. Zvekuti nyaya yekuacha perfection kugorera 2017, it is a fraud. It is a serious sign of lack of intellectual ability. Tisati tatsvaga kuti zviri scriptural here zvoti vanhu vaite sacrifice yekutanga kwegore. Izvo zvekungoti 2017 is a perfect year hazvibude. Ndiri kunzwika? Saka ndichitsanangurirana navo varume ava, ndaivataurira kuti hazviite. Ndokumbira kuti tidzime mafoni edu tisadisturbe maspeakers edu, ngatiise offline. Zvinoita here kuti vanhu vachida kupinda mugore nyowani vanzi Mwari ane chaanoda kwavari kuti Mwari avape gore rakanaka. Dai taidzokera kumashure tichicheka church history yeUFI, tichida kuona kuti 2016 vanhu vakapinda sei kuUFI vachibva ku2015, tinoona kuti vanhu havana kusidhiswa nenzira yakadaro. Zvoreva kuti 2016 was not a perfect year. Kana uine pfungwa dzakatonhorera, unofanira kuti uzvibvunze kuti kana 2017 yanzi iri perfect nekuti pana 7 pairi, saka 2018 chakatochaya because hatisati tasvika zvediko, but obviously chakaita sei? Chakashata. Zvinoitwa nevanhu vanonzi psychic, vanoita basa rekuudza vanhu kuti kumberi kwako kwakanaka here kana kuti kwakashata. Anonzi psychic fortune tellers. Hallelujah. Zviri kunzwika? Church haina kutsvagirwa, haina kutangirwa izvozvo. Atina kumbonzwa mutsamba dzaPauro achiti vari paKorinde ngatigarire gore idzva tiri kumba kwaEpaphras, tichaita crossover tiri ikoko. Zvero kuti Pauro akadzoka anotoshama kuti makaita crossover. Makakurosa muchibva kupi muchienda kupi? Taibuda muna 2016 tichipinda muna 2017. Kwa muri kukurosera kupi kubva musvondo rino muchipinda musvondo rinouya? Wati svondo roda crossover. Saka svondo haridi crossover. Kwa kubva muna January muchipinda muna February muchakurosawo sei? Unobvunza aniko chakabaya chikatyokera. But nhasi ndichada kuti tiverenge vhesi yakanaka. Notenda Mwari kuti muverenge avapo. Vhesi yatinoda kuti tiverenge ndeyekuti tibvunze Mwari kuti Mwari mungagone here kuti mupiwe mari nevanhu kuti muvakomborere. Akanakira kuti Mwari akatiratidza zvaanoda nezvaasingade mumagwaro. Ndo zvakanakira kuchechi. Kuchechi kunoverengwa Bhaibheri hakunetse, zvese zviri mumagwaro. Kumasowe ndo kunonetsa, ndakuriko chikodzi mweya wataura zvakati. Haugone kuzvichallenge ndi hapana pazvakanyorwa. Handei kubhuku yamapisarema chapter 50. Tibvunze Mwari kuti munogona here kuti kumunhu ndipe mari yako kuti uone gore rakanaka. Tofunga mavhesi aya vakomana ava vasi kusangana nawo. Pamwe mabhaibheri avo hamo. Mapisarema 50 verse 6. Mwari aitaura naIsraeri akati kudii?
denga kunodudzira kururama kwake. Iri onere maiki akuti vanhu vanzwe muchiverenga. Right, verenga iri. Kudenga denga kunodudzira kururama kwake, nokuti Mwari ndiye mutongi amene. Verenga ichinzwe. Kudenga denga kunodudzira kururama kwake. Right, muri kuverenga chapter 50 here. Chapter 50 pa verse 6. Mabhisalema chapter 50 verse 6 hande inayo. Nokuti Mwari ndiye mutongi amene. Mwari ndiye mutongi amene. Inzwai vanhu vangu, inzwai vanhu vangu, ndichataura. Imi Israeri, ndichakupupurirai. Ndini Mwari. Ndokubva ataura akati ndinani? Mwari. Zvoreva kuti hamucharamba kuti ndimwari akataura mazwana. Amen. Ataura achiti ndini Mwari. Saka Mwari munoti kudii? Iye Mwari wenyu. Yes. Handingakutukii pamusoro pezvibayiro zvenyu. Yes. Zvipiriso zvenyu zvinopiswa zviri pamberi pangu nguva dzose. Yes. Handingatori nzombe paimba yako Israeli. Kana nhongo dzembudzi. Tangidzai vhesi iyoyo. Yes. Handingatori nzombe paimba yako. Yes. Kana nhongo dzembudzi. Handingatore nhongo dzembudzi pazvirugi zvako. Nokuti mhuka dzose dziri kudondo ndedzangu. Inzwai matauriro aMwari. Tangidzai. Handingatori nzombe paimba yako. Handingatore mombe paimba yako Israeri. Kana nhongo dzembudzi pazvirugu zvako. Handisi kuuya kuzotora nhongo dzembudzi pazvirugu zvako. Nokuti mhuka dzose dziri kudondo ndedzangu. Ngwarati ndedzangu nemakudo. Yes. Nemombe pamakomo. Mombe dziri pamakomo ndedzangu. Mabhafalo airehwa. Amen. Nenyati. Yes. Ane chiuru chamazana. Mabhafalo anofamba akawanda wildebeest. Zvinenge zvakaita so zvinonzi zvingongona handiti? Amen. Zvine mazikundebva akadai so. Zvine zvakawanda zviri hundreds, thousands zvichimhanya ndezvangu. Amen. Yes. Ndinoziva shiri dzose dzomumakomo. Shiri dzese nedzinogara mumamhango nemumapako ndedzangu ndodziziva. Mhuka dzose dziri mumasango ndedzangu. Mhuka dziri mumasango ndedzangu. Kana ndaiva nenzara. Kana ndikaita nzara. Handaizakuudza iwe. Handaitaurira iwe Israeri kuti ndine nzara. Nokuti nyika ndeyangu. Nezvaizere nazvo. Zvese zvakazara munyika ndezvani? NdezvaMwari. Tsokorodzai. Kana ndaiva nenzara, handaizakuudza iwe. Nokuti nyika ndeyangu nezvaizere nazvo. Yes. Furira imberi. Ko ndingadya nyama yehando kana kunwa ropa rembudzi here? Ndingadya nyama yemombe reinini kana kunwa ropa rembudzi? Yes. Bayirai Mwari zvibayiro zvokuonga. Bayirai Mwari zvibayiro zvekuonga. Thanksgiving offerings. Do offering inogamuchirwa naMwari. Kuvonga Mwari. Thanksgiving. Kuti Mwari akanaka. Do zviri kunzi kana muchida kupa kuna Mwari mupei offering inonzi thanksgiving. Amen. Ndikaita nzara handitaurire iwewe chikona mombe. Zviri kudondo ndezvangu. Ndonotora ndobaya. Handimbotaurire iwewe. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika here? Amen. Ndiri kunzwika? Amen. Saka shoko riri kuti kudii? Riri kutaura kuti Mwari haapiwe zvinhu nevanhu vaakasika. Amen. Mwari ndiye anotopa vanhu, iye haapiwe. Ipapa pandiri kutaura vanhu vachati saka tinozonzi tipe maofferings sei? Situation yatinayo naMwari iri complicated.
Zvatakaita isu pana Mwari zvakangofanana nezvakaita huku yako iri muchirugwi. Huku yako iwewe haina offering yainokupa. Kana uchida kutora mazai haumboti pamusoro ivasheshe simudzirai kuseru kundimbotorawo matatu akungonofraya ndanzwa nenhomba kungochibvisa ngachibvapa chinosara chibvunzwa nevamwe vacho kuti wanga uchivavei zvonzatora mazai angu hadzimboti dzese hande tinomurova kumba uku tinongoti hapana zvekuita ndiye muridzi wedu. Handiti atora mazai akasiya iwe tenda Mwari aigona kutokutsenga futi hapana nomubvunzo. Ikavava ukadhiniwa unotochibata yanga ichikandira yacho tiitsenge. Ndozvatakaita pamberi paMwari. Vanhu havape kuna Mwari. Mwari ndiye akavapa upenyu nekuvepo nekufema. Saka pa $100 ukaunza $1 kuna Mwari, don't consider kuti une chawapa Mwari. Izai ratorwa pasheshe rekukandira. Hapana thank you, hapana maropafadzo aunofanira kupiwa naMwari nekuti wamupa $1. 99 yawasara nayo ndeyake futi. Kungoti anokutendera hako kukuti uishandise. Ndokunaka kwaakaita. Vanhu havana kudzidziswa zvandiri kutaura izvi. Vakadzidziswa Mwari anoshupika, anototi kana achida kufambisa vhangeri anouya orereka musoro oti ndironeiwo ndozokukomborerai. Iwowo ushupetu hwacho huri mauri. Uri kuudzwa kunzi kana wapa kuna Mwari, Mwari achakupa zvakawanda zvidhafu dhafu. Saka anazvo ndiani pakati pako naMwari? Kana Mwari achigona kuti wamupa $1 anokupa $1,000,000. Saka ari kupa mumwe ndiani? Mabasa avapostora chapter 17. Mabasa avapostora chapter 17 tangire pavhesi ya 22. Yes. Anoti kudii munyori? Zvino Paulo amire pakati peAreopago akati, imi varume veAtene, tangidzai. Zvino Paulo amire pakati peAreopago Akanga akamira paAreopago akati kudii? imi varume veAtene, imi varume veAthens, pazvinhu zvose ndinoona kuti munonamata zvikuru. munoshingaira, you are too reshona rakashaya kuti roti kudii. But Paul akati, I perceive that in all things you are superstitious. Haana kuti you are devoted to God. Akashandisa word rekuti superstitious. Saka reshona rati munonamata zvikuru. Superstition nekunamata zvakasiyana. Superstition zvakafanana nekunyumwa. Ndiri kuona kuti munonyumwa zvikuru. Yes. Nokuti ndakati ndichipfuura ndakaona makanyora paatari inonzi kuna Mwari asingazikanwa. ndichicherechedza zvamunonamata. Wakaonei? Ndakawanawo aritari yakanyorwa yakanga yakanzi kudii? kuna Mwari asingazikanwi. Mwari wamusingakuzive muchimunamata ndo wandichakuudzai nezvake. Zvino chamunonamata musingazivi, yes, ndicho chandinokuparidzirai. yes. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Mwari ndiye akasika nyika nezvese zviri mairi. Iye tenzi wedenga napasi. Zvikanzi he is Lord of heaven and earth. Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haagari muAnglican cathedral. Haashumirwi namaoko avanhu. Haanamatwe nezvinhu zvevanhu zvavangamupa kudai so. Seachinge achishayiwa chinhu. Kunge ane chaanoshayiwa. Zvari iye amene unopa vose upenyu. Ndiye anopa vese upenyu nokufema nekufema nezvose. Ndiye futi ukaona watenga bhutsu nyowani zvatosanksheniwa, zvinotori netsamba dzadhindwa, regai apfeke nyowani. Dora chairo Mwari akanda unopera mwedzi kuti tsvai usati warisa muhomwe. Amen. Saka uchiona izvi zviri kufunga kuti wakabhuroka ndau una mari.
ukapinda muavenues unoona kuti hauna kuporoka, wotobuda uchiti takapfuva takapenga. Wozi kune mumwe ari kutadza kufema, ari kubhadhara $600 per day, ari palife support, ari kubatirwa kufema nemushini, ari kuchajwa. Iwe uri kungofema nezvimhino zvako zvauinazvo izvi, hapana ari kukuchaja. Ukaona shasha iri kutadza kufema, unotanga kuona kuti saka kupfuma hakusi pamari chete, ndakapfuma kana ndigona kufema ndega. Mwari ngaakudzwe. Amen. Unotanga kuona kuti saka yekurarama haisi yekubhorodherovhezi. Ukatoona kwaedza ukadoka ukaedza futi ndiripo, Mwari akanaka. Amen. Mwari ndiye anopa vanhu zvinhu zvese. Mwari haatorere vanhu, asi kuti ndiye anotopa vese. Kumupa Mwari mari iri mumuhomwe mako hakusi kupa, kudzorera kwawakatora. Amen. Isaini yekuti uri kukurekogunaiza kuti zvese zvandinazvo zvakabva kwamunhu, saka ndiri kudzosera chikamu chezvandakawana. Wese anorima anopota aidzokera chibage chaakakohwa kuvhu kwaakadyara, kuti ivhu rake rione kuti anoacknowledja kuti anotora kwatiri. Amen. Unoona mukicheni muine chibage chanzwa neutsi chakarembera so pamutariro, vakuita kunge vasiri kuchiona. Izvo chakachengeterwa kudzoserwa kuvhu. Kana vachidzosera chibage kuvhu, havasi kuitira ivhu tsitsi. Ivo ndo vari kutoitirwa tsitsi nevhu kugamuchira chibage chavo. Ivhu rikachiramba panofiwa. Kunze ari pasaidi pako uri kuzvinzwa here? Ndiyo correct teaching yekupa, kwete yekuisa maoko muhomwe uchiganza kunoverenga $US pa offering box. Muri kutiona here kuti nhasi ndaisa mashizha manyowani, crispy hard notes, kwakuverenga so hanzi ndapa kuna Mwari. Iwewe ngirozi dzinokuseka, hanzi dziri kupa kuna Mwari. Uri kumupa chii? Iye zvinezvi enda unorara uone, unonorara wakarukutika uchiti handifunge mangwana ndikamuka ndiri mupei, ndaneta ndasakara nechikafu unotadza kuchidya chemanheru. Adzimai vagotokutova musana, warwadziwa nekuloda rori yekunational foods kwaunoshanda, asi mangwana kuseni unofuma uchidhoga, so takuenda kubasa. Hapana paunombogaya kuti ko pandakarara empty, tengi rangu resimba riri empty, razadzwa sei? Izvo kune vanopota vachienda kunozadza vanhu simba kana vakarara, kuti mangwana vagone kumuka vachinoshanda zvakare. Ivavo makambosidha kwavari, makambovaona. Kukotsira chaiko kuti hope dzikubate inotori nyasha iyoyo, yekuti Mwari akada kupuruvhira kuti inyasha anodzibvisa hope, kugoedza kuti ngwee uchibwaira bwaira kunge zizi kudaiso. Kwamusi kurara inda dziri kunetsa, ugopuwa ma-sleeping tablets agoramba kushanda. Mwari ataura nevagovana ibhomunyimai kuti azvizive kuti hope dzinobva kupi. Saka ndiyo nyaya yandakanga ndichitaura nevakomana vari kudzidziswa vhangeri yekusvida. But iwewo uri kudzidziswawo, iwewo handizoti wakaitwawo sei mafungiro avo. Ndokusaka Mwari akazotaurawo kuna Ezekieri tikati vanhu vachiva nedambudziko wofuti rekuteerera nhema. Iverengei Ezekiel 13, ngatitangirei pavhesi ya verse 1 to 4 mojamba moenda pavhesi ya 13. Zvino shoko raIshe rakasvika kwandiri richiti, rikati, mwanakomana womunhu, prophesy against the prophets of Israel. Mwanakomana womunhu, profitira vaprofita vaIsraeri vanoprofita pasina zvavakaona, kuti kuna ivo vanoprofita zvinobva mumwoyo mavo. Yes. Inzwai imi shoko raIshe. Yes. Zvanzi naIshe Mwari. Zvanzi chii? Vane nhamo vaprofita mapenzi. Mapenzi maprofita vanoteera. Amen. MuBhaibheri mune vhesi inotaura kuti maprofita anga akupenga.
bhaibheri raMwari wokumusoro kudenga, maprofita amapenzi. Amen. Yes. Vanotevera mweya yavo vasina chavakaona. Havana chavakaona, inhamo, imari yavada kutongotorozva. Haiwa Israeri, Haiwa Israeri, vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. Right. Verse 18. Naizvozvo zvanzi naIshe Mwari, ati kudii? ndicharutsemusa zviro kwazvo nedutu remhepo rehasha dzangu. Yes. Mvura ichanaya kwazvo nokutsamwa kwangu. Yes. Namabwe makuru echivhuramabwe nehasha dzangu. Yes. Kurupedza chose. Yes. Saizvozvo ndichakoromora rusvingo rwamakuva nesuko. Yes. Nokuruwisira pasi. Yes. Kusvikira nheyo dzarwo dzapukurwa. Yes. Ruchakoromoka. Yes. Nemi muchapedzwa mukati marwo. Yes. Zvino muchaziva kuti ndini Ishe. Yes. Saizvozvo ndichapedza hasha dzangu parusvingo. Yes. Napamusoro pavakaruwa nesuko. Yes. Ndichati kwamuri, rusvingo haruchipo. Hakusisina rusvingo. Navakaruwa havachipo. Yes. Ivo vaprofita vaIsraeri vanoprofita pamusoro peJerusarema, vachirionera zviratidzo zvorugare. Inzwai, vaprofita vaIsraeri vanoprofitira Israeri vachiona rugare. Dzokorodzai mazwi iwayo akanaka. Ivo vaprofita vaIsraeri, yes, vanoprofita pamusoro peJerusarema. Vanoti Zimbabwe taona prosperous 2017. Gore rino rakanaka, taona makomborero. Vanoprofita chii pamusoro peIsraeri? Vachirionera zviratidzo zvorugare. Vanoprofita vachiti kune rugare. Izvo hakuna rugare. Zvikadzira Mwari hakuna rugare. Musanyeperwe. Ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Zvikanzi Ishe ndo zvaanotaura. Taitaura nezuro, ndikati ndakafonerwa seni marimwe zuro. Ndiri kumba kwangu, zvikanzi ndimi vachiwenga here? Ndikati ndini. Zvikanzi uyei kuofisi kwenu nevamwe vakuru venyika. Ndobva ndasvika, zvikanzi right, takanzwa kuti muri kuparidza, saka takudedzai kuti imimi mutitaurire kuti gore rino iri tiri kupinda Mwari ari kuti kudii. Ndikati Mwari haana zvaari kutaura pamusoro pegore, asi kutoti ane zvaari kutaura pamusoro penyimi. Zvikanzi ari kuti kudii? Ndikati ari kuti tendeukai. Amen. Ushe hwaMwari hwaswedera. Amen. Mukafa musina kutendeuka muri kunotsva. Amen. Zvikanzi saka makuenda hamusi here manyengetera? Ndikati kwete, ndinosiya ndaparidza. Vanhu vasinganamata havadi minyengetero, vanoda mharidzo. Amen. Takabuda muofisi mavo vachidhukudza musoro, asati abvona munhu akadai. Amen. Vanoprofita zviprofita zverugare, izvo hakuna rugare. Amen. Verengai tinzwe. Pfuurirai naEzekeri. Saizvozvo ndichapedza hasha dzangu parusvingo. Yes. Napamusoro pavakaruwa nesuko. Ndichati kwamuri, rusvingo haruchipo navakaruwa havachipo. Ivo vaprofita vaIsraeri vanoprofita pamusoro peJerusarema, vachirionera zviratidzo zverugare. Izvo hakuna rugare, ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Izvo ari kuti hakuna rugare. Asi iwe mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kuvakunda vevanhu vako. Vari kunzi vakunda vanhu ndivo maprofita. Ndamukadzi agara nobvizina chechi handitika. Amen. Zvikanzi runzira chiso chako kuvakunda vevanhu vako. Yes. Ivo vanoprofita zvinobva mumwoyo yavo. Vanoprofita prosperity iri mumwoyo mavo, kwete zviri kubva kuna Mwari. Kuprofite pamusoro pavo. Profita pamusoro pavo. Uti zvanzi naIshe Mwari. Zvanzi kudii? Vane nhamo vakadzi vanosonera maristbands pamafundo dzamaoko. Vanosona maristbands. Rechirungu rinoti wristbands. Imwe version inoti armhole, imwe inoti armbands. Vane nhamo machechi anopfekedza vanhu maristbands. Amen. Ko vatadzei? Vanoita micheka yekufukidza misoro yavanhu vapi nevapi. Vari kufukidza vanhu misoro yavo
bhanditana rakanyorwa zita rechechi kuti vavhime mweya. muri kuvhima mweya yevanhu vangu kuti vakutendei imi. Daristi bhendi harina kunyorwa kuti ndiri mwana waMwari, rakanyorwa kuti ndiri mwana womuprofita. Mweya yevanhu iri kuvhimwa. Yes, munoda kuvhima mweya yevanhu vangu. muri kuda kuvhima mweya yevanhu vangu, muchida kuzviponesa mweya yenyu, muda kuzviponesera mweya iyoyo. Yes, makandimhura pakati pavanhu vangu. vakakumhurai nechikonzero chei? nokuda kwetsama dzebhari. nekuda kwetsama dzebhari nezvimedu zvezvingwa. nezvimedu zvezvingwa. bacon and sausage nemercedes benz ndozviri kutuma vaprofita kumhura Mwari. ndobva Mwari ati chiri kusaka nditukwe, chiri kusaka ndishorwe inyaya yezvimedu zvezvingwa zvavari kutaimira netsama dzebhari. Amen. Yes, kuti muuraye mweya isingafaniri kufa. muri kuuraya mweya yevanhu vanofanira kuponeswa, nokuponesa mweya isingafaniri kurarama. chiprofita zvakanaka kuvanhu vanofanira kutendeuka vasiye mabasa akaipa avari kuita. muchirevera vanhu vangu nhema. makarevera vanhu vangu nhema, ivo vanoteerera nhema dzenyu. ndobva Mwari apedzesera ati ivo vanhu vachofu vane problem yekuteerera nhema. saka kana akuuya haachati ai makaiverwa nhema tine urombo, chiregai tingokupai last chance. iko kunyeperwa inenge iri mhosva yekutanga. vakanyeperwa vese itai kiu makadai, kune compartment yevakanyeperwa kule kofaya. wainyeperwa kuti bhaibheri wairambidzwa kuriverenga zvawaiudzwa nekamurume aka wakanga uchizviona mubhaibheri. ndokubva Mwari ati vanhu vachione problem yekuita sei? yekuteerera nhema. saka Noa akanga ari mucherechedzo waKristu ari kuvaka ngarava yekuti vanhu vagoponeswa nayo. But muareka muri kunzi makapinda mhuka, tekurodza chapter 7 verse 2 yaGenesis. muareka makapinda mhuka dzakaita sei? Yes, pamhuka dzose dzakanaka. pamhuka dzese dzakanaka utore nomwe nomwe. unotora 7 pairs, chikono nechikadzi. mukono nehadzi yayo. pamhuka dzese dzakashata, pamhuka dzose dzisina kunaka unotora dzipi? utore mbiri mbiri. Yes, chikono nechikadzi. mukono nehadzi yayo. saka ndo maitiro akanga achiitwa naMwari. wakanga achida kuti Noa apinde musango kunotora mhuka. takaibata nezuro achitika toda kuti tifambe nayo nhasi zvishoma. ndofunga kwemaminitsi mashanu regai ndipeni overview yenyaya yandakaverenga nezuro tikaparidza nezvayo. takaona kuti Mwari wakaparidza vhangeri yemwanakomana wake achishandisa nature. Haleluya, amen. ndiri kunzwika here? Yes. wakanga achiparidza vhangeri achishandisa nature. saka achishandisa nature kudaro wakanga achida kuti vanhu vadzidze vhangeri yemwanakomana kubva muzvinhu zvakasikwa. saka ndakatsanangura ndikati nature, zvinhu zviri panyika ino zvinoparidza vhangeri, zvinhu zviri panyika ino zvinoparidza vhangeri yemwanakomana waMwari. murume nemukadzi muwanano yavo inature, nekuti inyama inonzi baba ningi, inyama inonzi mai ningi. muri vaviri kudaro, kunyange mukadzi akada murume sei haagone kumutaimira akamusvitsa mashoko erudo. ibasa remurume kuti ati si Suzana mira, ini ndinonzi Toropito, ndinoshanda kuDelta, ndakaida kuti nditaure maviri kana matatu newe. Suzana woti Toropito ndikwanire. Toropito woti ukasandimirira kuti ndipedze tichanosvika kumba kwenyu tese, munonondiuraya nhasi. Suzana woti chitaura ndinoda kumhanya. zvonzi handisi kurara Suzana. izvezvizvi I'm stupid. kudya chako chaiko ndiri kunetseka. kubva marimwe zuva pandakakuona uchienda pataxi papa kunotenga, ndiri kurwadziwa, ndinokuda. Suzana uti kwana, ukanzwi kwenda mumawangu kana ukaonekwa nehanzva dzangu ineni ucharowa. Toropito uti vanotondiuraya zvavo, ina ndabasa nazvo. kana ndikafira rudo ndinofa ndichivhara. Suzana uti handikwanise kupindura siyana neni. kusvikira Suzana azoti
ndichabonofunga ozosenda message kuti angatitraye asi ukatinetsa ndokuramba chop chop profita otaka kuti mabhuru ake ndapinda urikuona pane nyaya yacho. Murume ndiye anoona musikana, anoziva kuti ndinoda musikana akaita sei. Murume anoti ichi chakanyanyatsafu ichi rega ichiende, asi ndo type yangu akomana imbosare padraft ndimbonotraya handiti chiri kunzwika. Murume ndiye ane basa rekusvitsa mashoko erudo kumukadzi. Murume ndiye anowana musikana, musikana hawane mukomana. Ndiye anoona kuti uyu anenge anoita obva amhanya osvika padhuze. Ukasvitswa shoko nemusikana unoenda kunobvunzira kuti pane chiri wrong here pandiri. Unotoona kuti pane kuchekerezwa kwauda kuitwa. It's not normal. Kunyange zvazvo nekuda kwokuvhengedzera hanzvadzi dzedu dzaakutraya futi kuita izvozvo. Dzinogona kuzotadza kukusvitsa shoko asi dzinenge dzambopesuka padhuze newe kuti uone kuti achiri pamarket. But izvozvo zvichiitika paphysical, Mwari anotozvishandisa kuparidza vhangeri yemwanakomana wake kuti vanhu vanga vakanyura muzvivi havasivo vakaona kunaka kwaJesu vakati Jesu uri mwanakomana waMwari, tinokuda kuti utiponese. Asi kuti Jesu ari kudenga kuna Baba ndiye akaona musikana waakati regai ndisvikire ndimuparidzire vhangeri yerugare. Saka Jesus is the one who found us. The only variation between what we do in courtship and what Jesus did for us is that when a man proposes love to a woman, he is attracted to some beauty or some funny or fancy characteristics either in the character of that girl or in the physiological appearance of that girl, and the latter is the most common phenomenon. Are you hearing this? Amen. Unototaurira musikana kuti ndinokuda nekuda kwemadimples ako, ndikaona so ndinoita kunge ndichaseva musoro wesadza pasina muriwo. Musikana agorereka kamusoro so kudare akomana zichowanje hausi kupera here hausina kundikwidza ndege mashana totiporera vangu kudai. Vasikana vese vandakasangana navo iwewe ndiwe chihevi chimama. Izvozvo zvigotoisa musikana papozishini yekuti inasa ndambonzwa zvakadai uyu anenge anotaura mashoko anoitawo, regai ndimbodanana naye ndione kuti zvinosvika papi. Izvo zvacho haisi kumborevesa, totorine zvayakataimira pana Suzana. Unozoona Suzana ane pamuviri shasha yakudhiza haichadera foni. Tinotanga taona zvakanaka pamukadzi kuti tisvitse mashoko erudo. But on the contrary, when Jesus came to die for us, he had seen nothing attractive in us. Akaona kunaka kwakanga kuri maari, ndoko akasvitsa shoko rerudo nekuda kwako. Haana kutaura kuti atifire, haana kuparidza for God so loved the world nekuda kwokuti world yanga yakarurama. But it was the righteousness and the love inside him that made him to propose the word of righteousness. Ndo paya panozonzi maitikiro mafungiro anoitwa nevanhu akasiyana nemafungiro enyika anoitwa naMwari. But in nature masikirwo aya akaitwa yakasikwa ichinzi iparidze kururama kwaMwari. Amen. Mwana mucheche anenge achangozvarwa inature iyoyo anotopiwa vakura. Vakomana vakavhengedzera vakati tibate, vanonzi kwanai takubata mwana akazvarwa nezuro komuka mudonhedza kani kadikidiki munoona usara makabata tauri iko kaa pasi. Panodiwa chembere dzakadzikama dzinenge dzakabata shawero asi dzichinzwa kuti kachirimo. Ende kana vachifamba nekacheche havafambi vachimhanya, havachobve bhasikoro vakabata kacheche. Vanofamba zvishoma nezvishoma. Kana kakazviitira akarohwe kanotonzi kapenyu ende kane hutano, tsvina yako yakanaka. Vanhu vakuti munorwarei munotaura zvekunaka kwetsvina.
tonzi mucheche inoongororwa tsvina yemwana igotonzi bho iri right. Iwe ukaita mukundi wako apo kati uyeutarise kuti wakanaka here unosungiswa. Tinotarisa chiiba. Omberera Jesu maoko. Amen. Ichina yemwana saka inofanira kuti uongororwe. Unonzwa kuti yakanyanya kuita green mwana anenge ane mudumbu. Unoona vachidvemone ungati vari kuratidzwa zvizviri, vari kuratidzwa pupu yemucheche. Kana vakagara pasi kakanyarara kakatanga kuchema vakasimuka kakanyarara vakati uda kuonererwa saka ndinambe ndakamira vanototi itosimukai kuti anyarara kuna vasimuka vanenge vachiita zvakari kuda. Kana vakagara pasi kakatanga kuchema kachida kuti varambe vakamira vanotoramba vakamira. Uri kuona pane nyaya yacho? Hakana zvakanoziva ndo zvavanenge vachireva. Saka uchiona kana vakapa porridge havakabvunze kuti tinoda kukupa 3 matablespoon eserelak unozviona sei? Kanongondonyerwa kana kakada kutoramba vanokabata musaidhi mesha yavo vagokapakira kari kuramba asi kanoida porridge kanofa kakasadya porridge. Iko kanenge kasingazive futi kuti kari kuirambirei. Kamwana kacheche ndo zvinenge zvakaitawo munhu wese paanenge achangobarwa patsva, anenge ari mucheche pavhangeri, anenge asina chaanoziva. Haazive vhangeri inomurera kuti akure nevhangeri inoita kuti asakure. Anogona kutoramba vhangeri achiti vhangeri yakadai handide. Saka Mwari kana akakunyora mbuya upenyu anokurovedzera kuvhangeri iyoyo kunyange usingaide. 3 months 4 months later topoona zoti hai iyi vhangeri ndeichokwadi kai asi ndakambotanga ndichiiramba. Mwari anozoti wakanga uri mucheche saka wakanga uchizviita. Saka munhu anenge achangoponeswa anongobatwa sezvinoitwa mucheche achangozvarwa. Saka uchiona tinokupa mapastors kuti apota achikufonera achikubvunza kuti saka shoko ranhezuro ranga riri sei, iwe wafunga kuti havana zvekuita kuacknowledge kuti mucheche anoda kuspenda more time nemubereki kupfuura anenge akura. Anodya kangani pazuva mucheche? Anogona kudya ka9. Hapana anova kuti kambonyamwe manje kada kuyamwa futi. Asi kana waa form 4 unozoti norova tea kuseni tozodya sadza masikati. Ukatanga kukomberena nzara wabva mukunwa tea unodhindwa. Wanwa tea manje manje uda kuti tichiwane kupi chikafu chacho. Hapasi pafeeding center kapana. Kacheche kanoyamwa hapana anomaka kuti nhasi kayamwa kangani. Ndazviri kuitirwa dzikaite sei? Saka kanonyanya kudya yakada kunzi kakure. Ukasvika kumba kwako kuti mune mukadzi wako ndaswera nenzara, haakudze mukondo wesadza, anongokupa remazi vese. Ko kundipa sadza rakafananira nezuro, ini chiti ndaswera nenzara sei? Anoti zvokuti maswera nenzara ndezvenyizvi. Tora takupa iro. Amen. Tinoda kuti uone kuti nature inoparidza vhangeri yaMwari. Saka pakuparidza kwedu takaonesana kuti mazvita mvura yedu inenge yapera. Takaonesana kuti mhuka dzemusango dzinotsanangura vanhu vari musystem isiri the system of the gospel. Hallelujah. Amen. Vanhu vari mu-outward world, vari mu-peripheral world, vanhu vari mu-secular world ndo vanhu vanorepresentwa nemvura dzechii nemhuka dzemusango. Mhuka dzemusango vanhu vasina kupiwa mutemo waMwari, vasingazive standard yekurarama nayo. Takabata Genesis chapter 25 tikaona Mwari achitaura pamusoro paRebeka. Shoko rinoti, and when her days, verse 24, to be delivered were fulfilled, behold, there were twins in her womb, and the first came out red all over like an hairy garment, and they called his name Esau. And after that came his brother out, and his head took hold on Esau's heel,
and his name was called Jacob. And Isaac was 60 years old when she bare them. And the boys grew, and Esau was a cunning hunter, a man of the field, and Jacob was a plain man, dwelling in tents. Saka vachizvarwa vanava, Esau akava murume wesango, asi Jacob akanzi anoita sei, akagara mumatende. Hallelujah. Amen. Jacob akagara pai Matende. mumatende. Tinozviziva kuti paRomans chapter 9 shoko rinoti Esau naJacob vari mudumbu. Iverengei verse ya 10. Romans chapter 10 nyaya yaJacob naEsau Pauro akaparidza nezvayo. Wakati kudii? Hazvisi izvo bedzi, Hazvisi izvozvo bedzi, asi Ribhekawo Rebheka wakati ava nemimba kuno mumwe, wakaita mimba kuna Isaka. iye Isaka baba vedu, Chii chakaitika? nokuti vana vasati vaberekwa, Vasati vagona kuita zvakanaka kana zvakaipa, vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, kuti Mwari asimbise pfungwa yake yekusanangura, kuti kufunga kwaMwari pakusanangura kwake kusimbiswe, kusingabvi pamabasa kusingabvi pamabasa, asi kuna iye unoda. asi kuna iye unoda. Zvakanzi kwaari, Zvakanzi kwaari, mukuru uchava muranda womudiki. mukuru uchava muranda womudiki. Hazvisi izvozvo bedzi, Sezvakanyorwa zvichinzi, zvakanzi Jakobho ndakamuda, Jakobho ndakamuda, Esau ndakamuvenga. asi Esau ndakamuvenga. Ngazvinzwawo, Amen. Jakobho ndakamuda, Esau ndakaita sei? Ndakamuvenga. Apa ndo pandichada kuti ubatsirika apa nda ukasara ipapa hatichagona kukombera nyaya iyi tichiri tese. Jakobho ndakamuda, Esau ndakamuvenga. Shoko rati pavakazvarwa vana, pavakazvarwa vari mudumbu rimwe chete, vakanga vari mudumbu rimwe chete. Sezvatakaita isu tiri panyika imwe chete, tiri kurarama one earth, ndoma tiri kurarama tiri. We live in one world, we live in one country. Either you are in Nigeria, you are in Egypt, you are in Australia, you are in Zimbabwe, you are in Namibia. We are in one nation, one country. But muri munyika imwe chete kudaro, zviri kunzi Mwari aida kusimbisa pfungwa yake yekusanangura vanoponeswa. Zviri kunzwika? Amen. Achida kuburitsa pfungwa yekuti vari panyika vese kudaro, ndine vamwe vandinoda kuponesa nevamwe vandisingade kuponesa. Tsokorodzai verse 10 muchimhanya. Hazvisi izvozvo bedzi, asi Ribhekawo Yes, wakati ava nemimba kune mumwe, yes. iye Isaka baba vedu. Saka Rebheka akazvitakura, asi muridzi wemimba ndiIsaka. Amen. Ko zvakaitikirei kuti akanga aine mimba Rebheka? Nokuti vana vasati vaberekwa, Vana vasati vazvarwa, vachiri mudumbu vari 2, vari in one womb, vari Esau naJakobho. vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, Havasati vagona kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa. kuti kufungwa kwaMwari pakusanangura kwake Mwari ane kusimbiswe, pfungwa yaainayo pamusoro pekusanangura. kusingabvi pamabasa, Kusanangura kwaMwari hakubve pamabasa, asi kuna iye unoda. asi zvinobva kuna Mwari wacho anoda kupinza vanhu denga kana kuti asingade kupinza vamwe denga. Zvakanzi kudii? Zvakanzi kwaari, Mukuru achaita muranda wemudiki. mukuru uchava muranda womudiki. Yes, Sezvazvakanyorwa zvichinzi, zvakanyorwa zvichinzi Jakobho ndakamuda, Esau ndakamuvenga. Jakobho ndakamuda, asi Esau ndakamuvenga. Ndo pane nyaya pakuperera Jesu maoko. Amen. Uchaona kuti vari mudumbu rimwe chete. Ukaiverenga zvakanaka Genesis 25 inototi Rebheka akanga asingagone kuberekera Isaka vana, ndokubva vatokumbira kuna Mwari. Avana kudenga tinoenda here bvunza remesaidi navo. Ayaya. Inzi why? Verse 20, and Isaac was 40 years old when he took Rebekah to wife, the daughter of Bethuel the Syrian of Padan Aram, the sister to Laban the Syrian. And Isaac entreated the Lord for his wife, because she was barren, and the Lord was entreated of him, and Rebekah his wife conceived. Amen. Akanga achitori ngomwa Rebeka. Isaka akatokumbira, Mwari akanzwa kukumbira kwaIsaka, ndokubva Rebeka azvitakura, ichitozikanwa kuti mimba iyi yakatokumbirwa kunani? Kuna Mwari. Yes.
but vana vacho pakuzvarwa vachitonzi vakumbirwa kuna Mwari. Mwari anotanga kuti mumwe ndakamuvenga, mumwe ndinomuda, asi vese vabva kuna Mwari. Hazvina kukumbirwa tsika mutanda idzi kana madzibaba. Mwari chaiyewo kumusoro kudenga ndiye akakumbirwa. Ipapapa ari Mwari akakubatsira nhasi ukapanzwisisa. Vana ava vakumbirwa kuna Mwari, vakazvarwa vari vaviri, vari mapatya, asi vaita mapatya kudaro Mwari anoti uyu ndinomuda, uyu ndakamuvenga. Shoko rabva rati vachiberekwa vachikura, Jakobho aigara mumatende naamai vake, asi Esau akava murume wesango, akafarira zvekuvhima. Kubhuku yaGenesis chapter 7 kwanzi munotora mhuka dzakanaka nedzakaipa dzipinde mungarava, dzimwe ndedzemusango, dzimwe ndedzepamba. Saka pakuparidza kwedu nezuro takaona kuti mhuka dzemusango vanhu vanorarama nenzira yenyika isiri nzira yaMwari. Mhuka dzepamba vanhu vanofanira kuti vaponeswe vagouya kumba kwaMwari muNew Testament. Musango mune the law of the jungle, survival of the fittest. Akasimba ndiye anorarama, ndonda dzinofa. Hakuna refa, hakuna mapurisa, hakuna court, hakuna mavotes. Shumba ikatongosvika, membwe dzakutoparara. Haikumbirwi kuti musangano wacho wanga wakuda kutopera. Hapana nguva yekukumbira, itsika yemusango. Kana membwe ikaonekwa ichigamhina, shumba hainzwe tsitsi kuti ko wakakwadzwa nei, ndine urombo, inototi dzatsva dzarungwa, bataiti tsenge. Saka uchiona kamwe kamusikana kakauya mutauni, kari kanyowani, hakana kuziva tsika yemutauni, kakabva kaonekwa nevakomana vakachenjera kuti rural background, kakasara kuita 3 months, kaane mimba, kakaonekwa kachikamhina, kakavharika, kachibva kapiwa pamuviri. Vakatadzawo here kusiya musikana wayo kuti amboitawo mwedzi kana gore achimbowanawo orientation kuti mutaundi mune zvigevenga zvirimo. Ukangowanikwa bedzi wakavharika nevanhu vanogara mutsika yemusango, unobayiwa. Hapana anokudzwira tsitsi. Ndezvo ndakapa example inorwadza kuti mukasvika paAvenues Clinic nemunhu abeuka, kunyange achinzi ari kurwara sei, kana mukanzi angoti heart attack, angotanga kufemera pamusoro, angotanga kubuda mututu, havati muisei muwadi timubatsire. Vanoti endai munobhadhara $2,000 yedeposit kuti awane mubhedha. Vadii kumbofanira murapa tichimhanya-mhanya, vanoti muri kutononoka kunobhadhara, anofa ari mustretcher bed. Havakunzwire tsitsi nekuda kwesituation yako. Every problem that somebody encounters, it is a great opportunity for other predators. Munhu wese anenge ari kuperipheral world, he is a predator. He is a blood-sucking animal. Hakuna anokunzwira tsitsi, donedza mufoni mukombi uone. Kana uda kuona kuti urugara pamba here kana kuti musango. Inobviswa line chop. Ende vakuziva kuti dzimwe dzinenge dziine tracker, dzinonoflash kwamangwanani. Unonoridza dhora pachechiso rigoshayikwa. Sukuruka ndadonedza dhora rangu, ndore kombi. Mwana ngaisukuruka kale. Haasi kuda kusimudza gumbo panapa. Ndaakanjata rimwe racho negumbo. Rinotorwa pasi petsoka apa zviri strategic. Anoshandisa military precision kuritora pasi petsoka. Ukuzoti amaiwe musana wangu ndobva yanhongwa yeswa muhomo. Murume mukuru ane vana anopinda into all that trouble kuti atore dhora radonedzwa, haatsvage kuti komuridzi waro achaenda kumba nei. Hazvitsvagwe izvozvo, ndatiri pai, tiri musango. But shoko rati Esau akava murume wesango. Nguva payakasvika yekuti varopafadzwe nababa, akaropafadzwa ndiani? NdiJakobho. Esau haana kuropafadzwa. Mhuka dzemusango dzirimo muchechi,
da even pamba panochengetwa huku kahovo kanouyawo kachida kubatawo kachibata huku pamba kachienda nadzo musango. Saka ndo nyaya iri kutsanangurwa naPeter pachapter 2 ya 2 Peter kuti sezvakanga kuine maprofita venhema panguva yekare kuchavapo vadzidzisi venhema vachapinza dzidziso dzinoparadza pakavanda, vacharamba kunyange naiye tenzi wakavatenga. Twuhovo twunenge twapinda muchechi, twuhovo twevafundisi. Saka Jesu pachapter 7 verse 15 yaMateo anoti chenjererai vaprofita venhema vachauya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai, ivo vari mapera anoparadza. Amen. Saka anopinda mudanga achinepedzera kuti igwai, izvo idehwe regwai raakapfeka. Unozoona kushota kukuita makwai. Hamuna mumwe here asiri gwai muno. Elizabeth angari apa aenda ku mukangovareirwa kamwe karapurwa, havana kupinda mudanga kuti vaite makwai. Saka nezuro patakaparidza takaratidza vanhu kuti mukachenjerera nyaya iri kutsanangurwa panapa pamusoro pemhuka dzemusango nedzepamba. Uchanonoti mhuka dzatinadzo pamba dzese, mombe, mhuka, mbudzi, hwai, huku, madhadha, matoki, dzakatembenge dzichigara musango, dzakaita zvekunotorwa. Handitika? Dzimwe dzichiri musango nanhasi vanhu vakadzitadza, dzakaramba kupuwa mutemo. Kana dziri dzemusango dzichigara musango, hadzina nguva yekupinda mudanga, hadziende kudhibha, hadzina nguva yekubobwa, hadzina nguva yekubayiwa majekiseni naveterinary doctor, hadzina nguva yekuiswa katagi panzeve kuti igozivikanwa imombe nambani. Dzemusango chero padzada kurara dzinorara. Dzemusango hadziende kudhibha. Dzemusango hadzipinzwe mudanga. Imhuka dzisingade kupiwa maconditions, imhuka dzisingade kupiwa mitemo. Pamba panapa panorarwa nguva yakati. Izvezvi kana muri vabereki makamira panapa munogona kutenderana neni kuti unogona kuzvara mwana ugoshama kuti mwana uyu akafanana nani kudzinza kwedu. Zvese zvinotaurwa nababa kuti zviitwe pamba haaite, zvese zvinonzi nababa hazviitwe ndozvaanoita. Ukati pamba panapa pananosvika 7 dzachaya, iye anouya na7:30 every day. Kunyange ukamurova anoshema agoti ndiregererei, mangwana anodzoka na8. Imhuka yemusango yauri kutiraya kuchengeta pamba. Ndiri kunzwika? Amen. I remember rimwe zuva my wife was very surprised. Ndichidzinga munin'ina wangu kuti get out, achada kuona pano zvachose. Usauye kana ukapfuura nemuHarare, usauye kuzondoona. My own young brother. Yes. Because after all the discipline andakatiraya kumudzidzisa, after all the warnings, after all the forgiveness yekukanganisa kwake, takasvika pakaona kuti iyi ndiye musango, haisiye pamba. Rimwe zuva uchadzoka uchiona mwana abhinyi mwana bamudiki vake. Zviri kuitika mudzimba zvandiri kutaura izvi, kuti unosiya mwana nehanzvadzi yake ugosvika zvichinzi awanikwa akabhinya mwana wababa vake. Ndauri kuchengeta mhuka yemusango pamba. But mhuka dzepamba dzatinadzo dzakaita semombe, ukatarisa madhifenderwo anoitwa nyati nedzimwe nyati kana dzichida kuatakwa neshumba, ukatarisa mamhanyiro anoita nyati kana ichitandaniswa neshumba, wozotarisa mararamiro anoita mombe, kuti ukadzisa dziri 100 kugona rezhou, mangwana unodzoka dzichiri ngani nenyu. Dzinopera dzese, dzinoti kumhanya hadzigone, dzikati kutunga hadzigone, dzikati kupfacha kupfuura nemakumbo hadzigone. Imhuka dzakapusa dzekuti dzinongochengeteka bedzi kana dziri pamba, dzikaenda kusango hadzingararami. Ndiri kunzwika? Amen. Iye zvinezvi pane vamwe vanhu panapa vakatiraya kuenda kwachiyadzwa kunochera ngoda, akasvika ikoko dzikangorira, achiri kusvika achiri kure, achibva kuti ndakudzokera kumba ini zvekupfurwa handini.
asi achidzoka kumba dzimwe shasha dzakasara dzikapinda. Mukurira futimo akadzoka aine kagushu kakazara ngoda. Chii chakaitika? Dzemusango dzinorarama dzikapinda musango, asi dzepamba dzikataraya kupinda musango dzinorohwa mudenga. Dzakasikirwa kuti dzifidwe neakadzibata. Amen. Vanhu vaisimagura mapere embanje vachibva nekuinyanga vachipinda muno kubva kuMozambique vachiuya nembanje muno vachitengesa. Ndaa dzakanga dziri dzemusango. Robinson akadawo kuzviita kamwe chete, nanhasi achiri kupika jeri. Chii chakaitika? Akada kunoraramira musango iye ari yepamba. Saka unofanira kuzviziva uri mhuka yekupi, yepamba here kana kuti yemusango. Ndaa kana uri mhuka yepamba, the longer you stay in the forest, the lesser the chances of your survival. Amen. Kune munhu wokuti aane 2 years achichinja ma-US achipa vanhu mafake US dollar, nanhasi mupenyu haasati ambosvitswa kana pacentral. Iwe zvitiraiwo musi iwoyo unosara usvika pacentral waponoka nekurohwa mambamba. Ndaa dzemusango dzinorarama netsika dzemusango. Amen. Dzepamba dzinorarama netsika dzepamba. Haleluya. Amen. Ndiri kunzikira vadikani? Amen. Aha. Mumwe munhu ane 10 years achienda kubhawa achikecha every Friday. Nanhasi asati apositive. Try iwe uone. Ita sei? Chii chinokukuvadza uri mhuka yepamba iri kutiraya kuita zvinhu netsika yemusango? Vati Mwari wakatibatsira nezuro, takaona kuti tine nguva yatakararama tiri musango nekupusa kwawakaita ikoko. Waka izvezvi unofunga kuti wangwana, but nanhasi uchakapusa. Pakauya zvimafoni zvainzi smartdeal, zvanga zviri zviombe zvakadai, zvanga zviine zvimakavha zvesimbi, chaibaka malaiti kwese so. Chikafonerwa chikatanga kuringa chaita kuti nga kunge madisco light. Zvichidhura zvichiita $100. US ranga richangopinda mazuva iwayo. Dzikatengwa foni idzodzo. Yaingoti kana ikanzi yafa haichadzoka, ndakwa kusina maspare parts acho. Vanhu vakarohwa mari nemasmartdeal, akabuda ukauya G-Tel, G-Tight. Haleluya. Amen. Izvo zviri kukubvunza kuti smartdeal yako yakaita kuti hauchaziva. Ndaanani vakagadzira mafoni iwayo? Dzakanga dziri dzemusango, dzakatamira dzepamba dzanga dzakapusa. Tikaisa malaits iwayo achatengerwa mafoni aya, madisco lights. Zvimwe akatenga chimwe chigumba chiredhiyo chinofamba chichibatwa, chakabatwa pamafudza chichirira chitekete. Nanhasi uchiri kuridza chitekete, isaini yekuti wakatsungaira. Handikutora chokwadi, ndaitaura nyaya yezvihuta nezuro kuti hapana akamboita mari nezvihuta. Ngataura nechokwadi, vanhu vakaita mari vanhu vakatrenda vanhu kuchengeta zvihuta. Ndaa kana muri musango ukangoonekwa uchikamhina dzinouya dzikakutsenga. Amen. Hakuna anokunzwira tsitsi. Ukaonekwa kuti brain dzako dziri kunonoka kudhonza, unototsengwa bedzi. I remember ndichikanzila mumwe mukomana akaona imwe nyaya paindaneti yeimwe kambani yaitaura zvokuti tinoita mascholarship ekuti unostada kuAustralia. Akasainiswa mafomu akariplaiwa kubva kuAustralia, akanzi awana scholarship ye$18,000 pasemester, covering chikafu neallowance ye$3,000 pasemester US dollars. Akanzi ngaachideposita 500 yekuti mavisa ake nezvimwe zviprocess. Vanga vakawanda vari 13, vese vakabhadhara 500 yekuproceserwa visa. Musi wavakapedza kubhadhara ndo musi wakavharwa office nanhasi.
dzakaonekwa dzichiita sei, dzichikamhina, hadzina kudzirwa tsitsi, zvikanzi ngatidzivedze tidzitsenge. Iko zvinezvi vanhu vari kudzoka vachiti back from Nigeria, imbada dziri kutsvaga dziri kukamhina. Amen. Ukangoona pakanzi back from Nigeria, haucharega kusidha, dzosara dzichitsenga. Hakuna excuse yekunge uri benzi kana wakapusa panyika ino, ukangodzungaira zvishoma dzinokutsenga dzemusango. Amen. But despite all these troubles and predicaments that you went through, the greatest miracle that God performed in your life was to preserve you to remain alive until He visits you with the correct gospel. Amen. Despite nzenza dzawakakecha kubhawa, despite kudhikirwa kwakaitwa nevamwe vaenda kunokorokoza goridhe kushamba, Mwari akakuchengeta achiziva kuti ndichada kuti Noa wangu agozodzishanyira musango, adzitore dziuye pamba dzipinzwe mungarava. Amen. Dzakachengetwa dziri mhenyu, dzimwe dzikadyiwa dzikapera. Izvezvi unotori nelist revamwe vasina kugona kuita see life through right up to this year 2017. Vazhinji vakavata. Hallelujah, hallelujah. Amen. Munhu anokecha nzenza inozivikanwa mulocation. Paida apedza vanhu mufakose. Every day paida anongopfeka mini yake yeblack, osiya mazama ari pachena, openda face, ouya kuzotenga airtime padhuze newe. Francis, zviri sei? Kusvika kuti kuna paida ndina kuperekedza kakupa kwenyu. Vanhu vagokuti iwe Francis, paida uyu musoja wepakona panamba 1344 ari kurwara napaida uyu. Handiti usadred uye wairidza mpira kuzeru akachererwa napaida uyu. Ticha wepapuraimari yepapa uyo airidza Nyamuziwa akachererwa mwedzi wakapera napaida uyu. Oh, tikudaro akatipaida anorwara here, anenge akanaka uyu. Kusvikira newewo wakuita slow motion masikati machena. Mashock absorbers aparara. Wakutoda mathyroid ends manyowani. Achiri mazuva ekuvhunduka mukadzi neropendi yake ana. Zvino kana wazofa iwewe vakatsvuka vese vachasara vari vanhu. Mutare paside pako kuti auri kuti simbi, zvibhodhoro zvese, zvimhama zvese, kana wazochererwa iwewe zvichasara nayo. Asi uchidzungaira zvese izvozvo, Mwari wakakuchengeta uri mutano kusvikira nhasi. Amen. Uri munyika yakanga iri sango rerudzi rwako, vakaparara vakachererwa. Vazhinji vavete vamwe vari kurwara nanhasi. I remember ndichisangana nemumwe mukadzi paTV Southern haya, ndikamunzvenga kuti ndimhorese, so ndakatadza kumhoresa. Taive tese kuzaka kujerera, tichiri kushanda paRPZ, tichigara paFlamboyant Hotel, tiine motikari nyowani dzanga dziine maplastic. Taisirwa full tank paZaka police station, pane tank refuel, tichidedzera dzinonongwa muna Save. Tati singacheke kuti motikari iri kudya here fuel kwati haisi kudya. Ndaigara rakazara, mapurisa achitinyengetedza kuti tisireiwo divhedha tinofeya nyaya, tichivadadira kuti no, imbotirayai kutoona mangwana. Vakomana vakaita unzenza chikaindi chese. I remember umwe usiku takanga tiri 3, saka taive nemotikari 1 yanga iri Isuzu D-Tech 330 nyowani. Ndobva kwatumidzwa imwe nyowani futi yakanga iri Nissan Navara. Takata nemotikari 2 isu tiri 3. Indakanga ndisina chitambi, ndaisa driver. Vakomana vandaive navo ndo vaidriver. Saka takaenda kuBhawanda, vakati hapana ari kusara pahotera, tiri kuenda kuBhawa tese.
Saka tichisvika kuBhawa musiwo takanga tiri 4 na akanga atigira motikari nyowani. Saka mazuva ese ataenda kuBhawa vakomana vaidzoka vakaita sei vakakecha vachindinetsa kuti kechawo indindega ndandisina mukadzi mazuva iwani. Saka ndakazovati hai ndakuenda kumba ndahaya taxi pandaenda kuhotera ndichida kuti ndirare hope dzakanetsa kuwana. Saka ndaiona zvangu mamovhi palaptop yataive nayo ndikaona dhoo rangu raakunokwa kuma 11 ndobva ndati kamini ndokuona rimwe rinenge jara chara rakadai ndichipinda ikati uri kudei muno zvikazi mabhururu ako ati wakaomera. Saka ati anondipa mari yacho kuzei iwewe ingoita zvaunoda beni. Ndakakesherwa hure ini ndiri kuhotera ndikauyiwa handisi kuti ndakarurama aiwa ndikutaura kuti pane zvimwewo zvandakadzvengeswa naMwari. Ungati ndakarurama ini. Saka nzenze yapinda murumu ndandiri ndakagara pacheya ndichigaya kuti ndoita sei. Ndobva ndamusiya ndokuenda murumu memumwe wangu kati koyaipi zvikanzi hapana unoda kuomera mari zvino isusu takukechera nzenza tobhadhara tega enda unorara mukadzi ariko. Saka ndakatraya kuti ndipinde mumagumbeze ndobva zvaramba ndobva ndadzoka padressing table ndobva ndabata shaya 1 hour yakapera nzenza yatobvisa hembe yamumagumbeze ndobva ndamubvunza kuti imari usiku hwese. Ameno mazimu dola akataura ndikati taxi inoita mari kubva panapa kudzokera kutown panoziva Flamboyant Hotel iri pacave just after mtown Masvingo. Ndobva ndamupa mari yeusiku hwese ndobva ndamupa mari yetaxi ndikati nhasi ngatingoti ibonus dzokera futi unokechwa. Ndokubva achema akachema. I'm telling you the truth. Yakanga iri nzenza asi akaita sei akati kubvira ndakatanga unzenza handisati ndasangana nezvakadai. Wandisema ndaita sei ndikati handisati ndambozviita handingatange nhasi. Ndakamanikidza kutambira mari asi aida kwaingovawo yaivawo conscience. Vane conscience vasikana vani. Izvezvi tine program yatinoda kuita yekutora nzenza mustreet tichidziita rehabilitate. Mwari akatipa nyasha muchaiona manje manje paTV. Saka ava makuseni vakomana vakati momotera vakati uda kuzoti kana ndadzokera kubhengi wofamba uchiudza vanhu zvataita ndokusaka uri kuramba kukecha. Ndikati handisi kuda kuzotaura izvozvo. Imimi itai zvamunogona ini ndoitawo zvandine sei izvi handizvigonezvo. KuBhawa taienda votenga doro vonwa ini chimwa madhiringi angu. Muhotera taibvumidzwa kunwa anonzi marefreshments ende taigona vaitora mawhisky anodhura achinzi isai pabill remarefreshments. Bhengi ranga risina maziviro araizviita. Bhiri iri harisire makoko ndere zvapomba zvainwiwa muhotera. Ndakati ine mukana wokunwa doro remahara ndakasvika pakuita 7 months ndiri kuMasvingo province tichiita maquasi fiscal operations. Handina musi wandakadhakwa. Zvaitika izvozvo ndokubva rimwe zuva rumu yangu yaita problem yemagetsi ndobva vanhu vati tinogadzira rumu yako zvakanaka mangwana. Saka ndaifanira kusheya rumu nemumwe mukomana taigara nemusikana wandiri kuti ndakasangana naye apa akanga ari nzenza yemakoko ndofunga akaita upombwe nevanopfuura 5 patimu yataive nayo. Mukomana wandiri kufanira kurara naye murumu make anonoka kuuya nemakii. Ndakagara nemusikana wemurumu make kusvikira na 2 AM achindi-invita ini ndichiti bodo apa anga ari mukadzi wemunhu kuno kuHarare. Ndakasangana naye apa achiita kunge angiriya ndakapera mweya bichana bichana achidai. Ndiye musikana uya uyu kuti ndimumhorese zvakandiremera ndikati anogona kutanga kugaya zvese zvakaitika
akatozofa nestress ngaafe nenguva yake kana kuti nechirwere chaainacho. Takamunzvenga, asi patakadzoka kubhengi maoperations iwayo apera, takaita mbiri yekudzungaira pabhengi. Vakomana vachiti mukomana uyu ada kuti aongororwe kuti murume zvechokwadi chokwadi here. Ndakanga ndiri musango, asi Mwari aiziva kuti uyu ari kusango zvake, but hachisi chipfuwo chekupi, chekusango, chipfuwo chepamba. Amen. Akusi kuti ndandiri very morally upright, kwete. Nanhasi ndikazvifunga zvinondinetsa kuti ndakazvigona sei, nekuti dzinenge dziri mhuka dzepamba asi dzakanga dzigara pai vhangeri rechokwadi ndanga ndisati ndarinzwa, asi Mwari wakanga achindigadzirisa kuti ndigone kuchengeteka ndiri mupenyu. Amen. Ndiri kunzwika vadikani? Amen. Ndiri kunzwika vadikani? Amen. Izvezvizvi vamwe venyu muri kumhanyisa maprojects amukuti Mwari ngaandipe nyasha, bhizinesi rangu rakati riite zvakanaka, but Mwari akatarisa bhizinesi rako ari kuona kuti ibhizinesi remusango. Pane vauri kunyepera, pane vauri kutsotsa, pane zvimwe zvimapepa zvinodiwa zvawakafojera zvekufojera zvinoitwa musango, hazviitwe pamba. And therefore God will never give you grace in whatever you want to try to do, because iwe unofanira kuita zvinhu nenzira yevakaponeswa, zvekuita undercut maprocesses zvinoitwa nemhuka dzemusango. Hallelujah. Amen. Musi wandakauya netumaspika iti ndichibva kuSouth Africa, ndakasvika pabhodha ndobva ndanzi nevakomana nevasikadzi vanonzi magwenja, vane mwezi tara vana vainaro so malaicha, vanoita basa rekutakura zvinhu vachiprocessa vanhu. Vakanditi tipei $20 tokupinzirai maspika twenyu tudiki utu zvejuti mosiyana nazvo. Ndikati kwete, ndinofanira kudeclare juti. Ndobva ndaenda pazimura office, ndobva ndanzi juti twaida $190. Ndobva vakadzi vandiseka vakati muri kuona dai matipa 20 maseva $170. Ndikati ndiende kunoparidzira vanhu nemaspika akabiwa. Imagine dai uri kunzwa vhangeri izvezvi nemaspika akaita zvekusumaguriwa, chiparidza vhangeri yaMwari wokururama nemaspika okusarurama. Amen. Kwakutofona kuno kuti ndibatsirewo mari yangu yejuti yaishota, ndikaita 4 hours mari isati yatumirwa paEcocash nechinangwa chekuti ndaizviziva kuti zvakanaka kubhadhara mari shoma, asi ina handisisiri mhuka yemusango, ndakatorwa kusango ndikauya pamba, saka ndinofanira kurarama nenzira dzepamba. Izvozvo vazhinji venyu zviri kukunetsai kuti muzvigone. Tsika yepamba haisati yapinda mamuri. Umwe akaita unga achatsikwa nekombi parobot achifamba nemukadzi wake, akatarisa chimwe chimusikana chaipfuura. Isu taikurosa robot tichiendawo, musikana aikurosa robot achienda kwatiri kubva. Pakati peroti kwakucheuka kudai, akarozonzi pe kwakujamba kudai, ndikaona zvaakutukana nemukadzi. Munoyeverwa nevasikana ndiripo, ko kana ndisipo munosvika here kubasa? Hakunyepa, handisi kumboona musikana tani chida kutotarisa zvangu pane munhu wandenge ndaona wandinoziva kumusha. Hakunyepa. Zvinopa unovhiringidzwa nemukadzi iwe uine mukadzi wako, ko kana uchifamba wega mutaundi uchaita sei? Unenge uchingoti kana ukada kuenda woona chiri kuenda kuchakanaka wotanga uchimhanyisa, uchifamba nacho woona chimwe chiri kuenda chakanaka kupfuura chiri kuenda, kunoedza usati wasvika kwauri kuenda. Itsika dzepai? Dzemusango. Hallelujah. Amen. But regai ndipedzese nyaya iyi nekukuverengerai vhesi ichakushamisai inowanikwa kubhuku yaJobho. Inowanikwa kubhuku yaJobho. Handei pabhuku yaJobho chapter 39. Jobho chapter 39. Mashikere
verengai verse 13 kuti muteerere kwazvo. Yes. Mhou inofara namapapiro ayo. Pikoku pedzesai tinzwe. Ko mapapiro ayo neminhenga yayo zvino unyoro here? Reshona ratadza kutsanangura vhesi zvakanaka. Gavest thou the goodly wings unto the peacocks. Saka iri kunzi mhou pana pachi ipeacock. Pana noziva peacock? Yes. Imhuka yemusango handiti ka? Ishiri yemusango handiti? Amen. Yakazotorwa nevanhu ikaunzwa pamba handiti? Amen. Saka shoko riri kuti peacock ine mapapiro ayo akanaka. Iwe Jobho ndiwe here wakapa peacock mapapiro iwayo? Jobho akanga ine nyaya yevhangeri yake yakanga ichitaurwa maari. Ngatinzwei kumberi kwevhesi iyoyi. Nokuti inosiya mazai ayo pasi pavhu, inoadzisa. Akomanaka pana akabata bhebhe rake rechirungu. Vakomana bhaibheri reshona rinodarirei. Vhesi 13 yaJob 39 Mwari akataura pamusoro peshiri mbiri. Ei yacho inoti gavest thou the goodly wings unto the peacocks, ovati all wings and feathers unto the ostrich. Ndiwe here wakapa mapapiro kana manhenga kuostrich. Hallelujah. Amen. Saka pavhesi iyi pakataurwa nezveshiri ngani? Pakataurwa nezvepeacock handiti? Pakazotaurwa nezvechii? Ostrich. Saka nyaya yemhuka dzemusango tinoda kuti tipedze kuiparidza takabata ostrich. Chiverenga vhesi 14 vanhu vaakuzoti iostrich iri kurehwa ndapeacock yakangobvunzwa nezvekunaka kwemapapiro ayo. Yes. Nokuti inosiya mazai ayo pasi pavhu. Zvikanzi ostrich it leaveth her eggs in the earth, inoadzisa muguruva, and warmeth them in dust. Ostrich inodzisa mazai ayo muguruva. Yes. ichikanganwa kuti angapwanyiwa netsoka dzavanhu. Zvobva zvanzi ostrich inokanganwa kuti mazai ayo achapwanywa netsoka dzavanhu. Indava ostrich yanzi inokanganwa kuti tsoka dzevanhu dzichapwanya mazai ayo. Nekuti ostrich yanzi inoisa mazai ayo muvhu, inoadzisa muvhu. Saka vanhu kana vachifamba vanenge vakatsika pavhu. Saka hanzi painofushira mazai muvhu inokanganwa. Ngatingoti tese inokanganwa. Right, inokanganwa kuti vanhu vachapfuura nepo vobva vatsika mazai ayo. Hai, nyaya yakanaka. Yes. Kana kuti angatsikwa nezvikara. Kana kuti the beast may break them. Yes. Inovhumabira vana vayo savanenge vasati vari vayo. She is hardened against her young ones. Mungadai maverenga muchiti inoomesera moyo wayo kuvana vayo senge vasiri vana vayo. Yes, pfuurai mberi. Kunyange yakatambudzikira pasina haina hanya. As though they were not hers, her labor is in vain without fear. Kuti vana vakafa ini ndienda tambura pasina tandichifumamira mazai ayo nguva yese hanzi haina hanya nazvo zvekuti vana vangu vachaparara. Ipapo ungatofunga iwewe uchienda kumba kwako kuti ostrich iri kurehwa. Mira uone kushamisa kwazvinoita. Yes. Nokuti Mwari wakaitorera uchenjeri. Ivi ivhakeri here. Mwari anotaura sei? Because God had deprived her of wisdom. Mwari ndiye akashayisa ostrich wisdom. Yes. Haana kuipa njere. Ndokubva zvanzi Mwari akainyima understanding. Yes. Panguva yainosimuka kuti itize. Yes. Inoshora bhiza nomutasvi waro. Kana ikada kutiza yasangana netsekwende inoshora bhiza nemutasvi waro. Ayaya. The message of the ostrich. Teererai munzwe vadikani. Inyaya yemhuka dzemusango. Yes. Mhuka dzemusango hadzina mutemo. Kunyange dzine mutemo wokuti anodya ndiye akasimba. Asi mutemo iwoyo unoratidza kuti hausi mutemo. Unoraramisa vakasimba vakandonda dzichisara. Nyamba ostrich iri kurehwa munhu waMwari.
I-ostrich inonzi Old Testament ndiyo ostrich iri kurehwa. Old Testament yakanga ine mirayiro wevanhu vainamata nenzira yenyama, ndokusaka zvanzi mazai ayo aneswa muvhu. Waifanira kudzingiswa chikanda chenyama yekumberi, waifanira kuuya nemakwai ako kuti unzi waakunamata. Saka mazai ari kurehwa chiprofita chekuuya kwa Kristu, chakanga chakatsindikwa, chakanga chakavigwa, chakanga chakachererwa munyama, netestamendi yenyama. Amen. Saka hanzi ino haina hanya kuti vanhu vanogona kuuya vakatsika mazai ayo. Vari kunzi vanouya ndana maFarisi namaSadhusei, vakauya vakatsika chiprofita chekuuya kwemwanakomana, vakatanga kufaridza kuti kururama kunobuda mumabasa emurayiro. Shoko zvanzi rati ostrich inoomesera vana vayo kunge vasiri vayo, zvekuti kana vakaparara haina hanya nazvo. Itestamendi ipi yaiomesera vanhu vayo? Peter anoti munodirei kuremedza vahedheni nejoko reurevanira hwemurayiro risina kugona kutakurwa nemadzibaba edu. Obva ati vese vanoda kuita zvemabasa emurayiro vari kubopuka nejoko reuranda. Galatians chapter 5. Amen. Saka ostrich i-Old Testament iri kuomesera vana vayo zvekuti kunyange vakaparara vasina kuponeswa haina hanya navo. Zvobva zvanzi Mwari akaishayisa uchenjeri, Mwari akaideprive of wisdom. Inoti kana bhiza rikatanga kumhanya so inoti hanzi inoseka nekuti inotemba kuti inoita sei, inomhanya. Hallelujah. Amen. Bhiza riri kurehwa ndiani? Bhiza it's an instrument of war. Ndo akanga ari matanks emazuva iwayo, yakanga iri mhuka yaishandiswa kuenda kuhondo kunorwa nevavengi vako. Saka iri kunzi ikatarisa bhiza chida kuenda kuhondo inoseka kunge inogona kuzorwa nebhiza ikarikunda. Izvo haigone. Ndiani akaonekwa akatasva bhiza? NdiJesu pachapter 19 yaRevelation. But Jesu akauya kuti aponese vanhu. Ostrich hanzi inoseka, inoita sekunge inogona kuzokunda, inogona kuzozvirwira kana Jesu akudzoka kuzotonga vatsvene nevatadzi. Chii chiri kuitika paostrich? Mwari wakaishayisa uchenjeri. Hanzi God deprived her of understanding, God deprived her of wisdom. Zviri kunzwika? Amen. Iyo ostrich iri mhuka yemusango, shoko richitaura kuti Mwari wakaishayisa uchenjeri. Chii chiri kutsanangurwa? Chiri kutsanangurwa ndechekuti testamendi yenyasha ndiyo testamendi yepamba, testamendi yemurayiro itestamendi yemusango. Saka pari kuparidzwa Esau naJakobho, pari kuparidzwa Old Testament neNew Testament. Amen. Akapuwa chipikirwa chepromisi ndiJakobho, akanga achinzi waigara matende achiripresenta vanhu vari kuponeswa neNew Testament. Sekuparidza kwaPauro paRomans chapter 9 kuti Mwari akati Jakobho ndakamuda, Esau ndakamuvenga. Mwari ari kuti venyasha ndakavada, vemurayiro ndikavavenga. Zviri kunzwika vadikani? Amen. Saka pari kutsanangurwa nyaya yetsika yemusango, pari kutsanangurwa pamusoro penyasha nemurayiro. Mukada kudzokera kumurayiro muri kuenda kusango, asi mukada kuenda kunyasha muri kuenda kumba. Amen. Zviri kunzwika? Amen. Ukaiverenga zvakanaka Luke 15 inotaura pamusoro pemufananidzo wegwai rakarasika. Zvinonzi rakarasika gwai kudaro, anonzi iye akasiya 99 anga asina kurasika musango achibva aenda kunotsvaga rakanga rarasika. Akanga achinotsvagira kupi? Akanga arasikira kupi makwai aya? Gwai rakarasikira kusango. Kumba ndiko kwakanotsvagwa rakawanikwa. Shoko rinoti paakariwana akadedza vavakidzani vake akati mufare neni, gwai rangu rakarasika ndariwana. Hapana kuzopedzeswa pachinzi akazodzokera kusango kunotora 99 anga asiya. Yakapera achipemberera 1 rakanga rawanikwa.
asi 99 akanga asina kurasika, akanga ari musango. Zvichireva rakanga rarasika, rakanga riri kumba. Nekuti Jesu paari kuuya kuzoparidzira shoko raMwari vanhu, ari kuparidzira vanhu vagara vakanyorwa mubhuku yeupenyu. But vari mumurayiro vari kuramba kuuya kunyasha, vanhu vari kuti hatina kurasika, saka vanosiyiwa kusango asi vasina kurasika. Vari mumurayiro kudaro vari kuramba kuti havana kurasika. Pauro anoti kuchema kwangu neshungu dzangu pamusoro paIsraeri ndekuti dai vaponeswa. Ndinovapupurira kuti vanoshingaira asi havaite nekuziva. Zvavakanga vasina kuziva kururama kwaMwari, vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene, vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Vhesi 4 yobva yati nekuti Kristu ndiye magumo emurayiro kune vanoponeswa. Saka kusango kumurayiro, haleluya, kunoparidzwa kuchinzi kudii? Kunonzi angoonekwa bedzi achikora murayiro weSabata, mutakei namabwe afe. Angoonekwa bedzi akavata nemukadzi asiri wake, mutakei namabwe afe. Angoonekwa bedzi asina kupfeka hembe dzakavurayirwa nemurayiro, ngaatakwe namabwe afe. Angoonekwa bedzi akavata nemukadzi ari kutevera, ngaatakwe namabwe afe. Angoonekwa bedzi akasanganisa mbeu mumunda mumwe chete, ngaatakwe namabwe afe. Angoonekwa bedzi akasanganisa mombe namadhonza achidzirimbisa dzakasangana, ngaatakwe namabwe afe. Kusango chinongoitika ibedzi ikoko, kuparara kwevanoparara kuchisara vakasimba. Zvekuti nyaya yevhangeri yedzemusango nedzepamba inoda kuti uichenjerere. Iri kupota ichisimaguliwa law of the jungle bichana ichida kuaplayiwa pamba. Ukaona pastor achitaura kuti iye ndiye muzodziwa ane simba rekuti iwe uropafadzwe, atanga futi kuinstola software yekusango. Ndakusango kunonzi dzakasimba bedzi ndo dzinodya, dzisina kusimba ngadzife nenzara. Saka kana profeti vati ndo vega vanonzwikwa naMwari, zvakuvapa eligibility iwe uvabhadhare kuti vagokunzwira kuti Mwari ari kuti kudii pamusoro pako. Iro shoko richiti ani nani anotenda arege kufa awana upenyu usingaperi. Shoko rinoti vese vakamugamuchira wakavapa simba nekuti vave vana vaMwari. Zvoreva kuti iwe naprofeti kana wakatenda bedzi ukamugamuchira, newewo uri mwana waMwari anobvumidzwa kutaura naMwari, mwana kuna Mwari. Kana profeti vachinzwikwa naMwari vabvunza kuti on what basis does God hear him? If he tells you about his fastings and his offerings, you are talking to a fox, you are talking to a wolf. That is not a preacher of the gospel. A real preacher of the gospel tells you kuti kuponeswa kwangu kwakauya nekunge Jesu andifira pamuchinjikwa. Iwe ubva wati kana makafirwa naJesu pamuchinjikwa, neniwo futi ndakafirwa naJesu pamuchinjikwa, saka takafanana pamberi paMwari. Zvekuti muri mushumiri inongori basa ramaitwa, unozakana vana vari 5 vari vako mukitchen, unogona kuti kune mumwe Samson simukondicherere mvura kufiriju, ndiri kunzwika. Azvimboreva kuti 4 vakagara havasisiri vana vako, wangodecidawo zvako kutuma mumwe vamwe vakagara. Kana munhu akapinda mumba anoti vane vana 5, mumwe ndakamuona achichera mvura, vamwe vanga vakagara. Saka vari kuparidza vese vanofunga kuti kana vatumwa chinhu naBaba better sons than vakagara. That is not the truth. Ari kucherera Baba mvura nevakagara vese vana vaBaba. Hakuna a better son. Uchaunoti iwe paunopedza kuchera mvura uchipa Baba, mumwe achanzena unotitorera upiro kubedroom. Inguva dzekutumwa dzinosiyana, nezvinotumwa zvacho ndo zvinosiyana. But mwana wese Baba vanomutuma sekuda kwavanoona vachida. Iwe ukatumwa kuchera mvura, ini ndikatumwa kuvatorera piro, mumwe akatumwa kunzi ndigirewo sando, tese tatumwa naBaba. Saka mumwe akatumwa kuparidza, mumwe akatumwa kutambira Mwari achiipira Mwari, mumwe akatumwa kuti asete stage vanoparidza vagoparidza. Mutariri pakereke vese vakatumwa naMwari umwe chete. Saka hapana arina nekupfuura mumwe. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Nyaya yekuti mushumiri anozvedza ari nani isystem yekusango.
ndaukabvunza shumba kuti vari nani musango muno mundiani, sinokuti tisu. Ukaendawo kumakuno ukati kwa imimi muri papiwo, vanokuti kuti makuno ndo wakapenga manje. Ukaenda kuzvidembo zvinokutaura kuti vabvunze, vanokutaura kuti takapeka vagadzirisa. Yese ringe chikoti ndiri nani kupfuura mumwe. Isystem yekusango. It's a battle for supremacy. Mumwe nemumwe anenge achitsvaga kuenda pamusoro pemumwe. Asi vhangeri harina kudaro. Vhangeri yepamba inoti vese vana vaMwari, vese vakanga vari vatadzi, vese vakafirwa naJesu, vese vakaponeswa, vese vane tariro yeupenyu husingaperi. Hapana ari nani kupfuura mumwe. Ndiyo system yepamba. Haleluya. Kumurayiro kwainzi kana usiri mwana waIsraeri haupinde mumurayiro. Ndo zvakaita kusango. But kana wava pamba unoudzwa kuti kunyange uri bere uchaadoptwa naNoah uchipinda mungarava. Noah adopted every animal of the wilderness into the ark. Haana kunzi naMwari ndichakupa blessing yekuti iwe ubereke zvidembo zvauchapinda mungarava. Akanotora zvanga zviri musango izvozvo ndozvaakapinda mungarava. What process is that? It is an adoption process. Saka shoko rinoti akatipa mweya mutsvene ndiwo unotipupurira kuti ndiye vana vaMwari. But it is a spirit of adoption. But kumurayiro kana usiri mwana waIsraeri haupinde mumurayiro. It is a law of the jungle. Kana usina kuberekwa neshumba haunzi uri part of the bride. Kana ukanzi unonzwisisa sei kana uri mhembwe ukaona shumba dzakarara nyenyeredza dzisakuone ukaonekwa bedzi dzinokubvarura. Haumboni kune dzimwe mhembwano kambonomhoresana sekuri shumba kunovati mamuka sei nonzwa dzako kuti dzimwe dzacho sisiya warayira nhaka yako nekuti hausi kudzoka uri mberi. It is a law of the jungle. Saka Old Testament ukaitarisa unoona kuti yakanga isina hanya nevana vayo. Murayiro uri kuti nezuva reSabata munhu wese ngaazorore awanikwa achiita basa anotakwa namabwe achifa. Murayiro futi uri kuti mupurisita ndiye anenge achipisa makwai amunouya nawo musi weSabata. Murayiro uri kurambidza vanhu kuti vaite basa musi weSabata ndo uri kurayira mupurisita kuswera achipisa mashizha musi weSabata. Wakanga usina hanya neconfusion yawaicreata. Murayiro uri kuti anenge abatwa achitwa upombwe ngaatakwe namabwe afe. Murayiro futi uri kuti usauraya. Kana Mwari makarambidza vanhu kuuraya, kana tabata munhu achifeva tinomuuraya sei? The same God akati thou shalt not commit adultery ndiye akati futi thou shalt not kill. Ndiye futi akati abatwa achiita ufeve ngaaurayiwe. Saka chii chinotaurwa nemurayiro paRomans chapter 3 verse 19 panotsanangurwa pamusoro pekushayiwa njwere kweostrich. Panotaurwa pamusoro pekuti ostrich yakanga isina hanya nevana vayo. Verengai tinzwe Pauro anoti kudini? Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nemurayiro, zvese zvinorehwa nemurayiro unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro, unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro, kuti miromo yose idzivirwe, miromo yose yevanhu ivharwe, nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Verse 21. Asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwomurayiro. Outside the law, righteousness yakaratidzwa. Verengai verse 20. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake namabasa omurayiro. Uchiteedzera murayiro haumbofa wakawana righteousness. Tokorodza verse 20 munzwe kushamisa kwainoita. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake namabasa omurayiro. No flesh shall be justified in the sight of God by the works of the law. No flesh shall be justified in the sight of God by the works of the law. Amen. Ukangoda benzi kuteedzera murayiro une guarantee yekuti you are never going to be made righteous in the eyes of God. Amen. Saka mubvunzo wawo wekuti kana iwo murayiro uine guarantee yekuti hakuna munhu anoruramiswa nawo, ko vanhu vaiuteedzere chii? Wakanga usina hanya nevana vayo uchigombedzera vanhu kuti teedzerai murayiro. Waizviziva
kuti hakuna acharuramiswa nekuutedzera. Amen. Saka shoko rati ostrich haina hanya nevana vayo, inoisa mazai ayo mujecha isina hanya kuti vanhu pavanofamba vachatsika-tsika akapwanyiwa. Jesu anosvika vaFarisi vachiramba kuti ndiye Mesaya. Chii chiri kuitika? Atsikwa-tsikwa mazai eostrich nevanhu vanonzi vaFarisi vari kufamba pamusoro pemurayiro. Chiprofita chekuuya kwaJesu, mazai eostrich anga akanaka, ndandiwo achabereka righteousness ichauya naJesu ari munyama. Mistake yeostrich ndepaayi kuaisa mazai acho. Haasi kuiswa mumuti, haasi kuiswa pakanaka, ari kuiswa mujecha. Tarisai kuti tsamba dzese dzemurayiro dzinogombedzera vanhu kuti vaite sei. Vanhu vanoita nenzira yenyama. Saka shoko rinoti rangarirai kuti imi vahedheni vasina kudzingiswa munyama. Mainzi ekusadzingiswa navaJudha vane kudzingiswa kwenyama kunoitwa namaoko. Ephesians chapter 2 verse 11. Testament yemurayiro yakanga iri zvinhu zvenyama. Hallelujah. Amen. Saka kuparidzira vanhu kubvisa chegumi, kutora vanhu vari pamba muchivadzosera musango. Kune the law of the jungle. Tarisai muone kuti kuZayoja kunoitwa makwikwi ekubvisa chegumi. Abvisa chakawanda anonzi aita number 1. Kubvira rini kupa kuna Mwari kuchiitwa makundano. Unokuita makundano sei ekubvisa chegumi? Iwe uri teacher pasecondary school unotambira 500. Ini ndinosakura paprazi ndoshandotambira $80. Saka tinoitiswa makwikwi sei? 10% $80 $80. 10% $500 $50. How do people compete in giving tithe if everybody is giving 10% according to the ability that God has given him? We are not 15,000. The CEO of a company, 10% yake 1,500. You need to tambira 300. Pay yangu yese ndisatevza chegumi inopinda ka 5 mu 10% ya CEO. How do you make those people to compete? Tinokwikwidza kandande dzemuzangu. Tinotadza nekukwidza idzo dziri dzemuzangu. Dai dzanga dziri dzepamba dzaikwidza. Ndakaona mumwe mukadzi akabata ma $10 ari bhanduru achienda kuoffering box kuZayoja achishaura ndiri kuvaviwa. Ndiri kuvaviwa, ndiri kuvaviwa, ndiri kuvaviwa nemari. Ndiri kuvaviwa nemari. Achikanda muoffering box izo. Shonzi seu inonzi seu yekwakati yaita number 1. Ime seu yoti hatingakundwe hapana anoda kuwedzera. Ilo shoko chiti Mwari anotarisa munhu anopa nemoyo. Amen. Makwikwi ekupa aitwa manguva emurayiro. Itsika yemusango. Pamba hapaitwi makwikwi ekupa abvisa 1,000 neabvisa $1 pamberi paMwari vakafanana. Nekuti mumwe nemumwe ari kupa semagonero aakapuwa naMwari. Kusango ndo kunoitwa makwikwi. Unoona vanhu vachiita graduation ceremony ya pastor anga ari patheological college. Pastor kwakutograduata, kwakutopfeka gown. Saka Pauro akauya kuFM aparidze anga asina gown regraduation yewapostora wake. Ukamubvunza kuti wakatanga kuparidza sei, anongokuti akanga ari masikati makuru. Ndakaona chiedza chakakura kupfuura zuva, ndikanzwa izwi rake richitaura neni. Rakataura richiti Sauro, Sauro, unonditambudzirei? Ndakakusanangura kuti uye chapupu nemunyai wangu kuvanhu nekuvahedheni uye nekumadzimambo. 13 days ari kumba kwaAnanias. Pauro anga akutsemura vhangeri. Hana lecturer akanyoreswa manotsi naye. Haleluya. Kusango ndo kunotrainwa vanhu kuti vazonoita materrorist kana mauto kana magandanga. Kunyika kuchecha hakuitwa izvozvo. Vanhu vanoita shoko rekuzarurirwa. Amen. Ukaona mine mufundisi akapfekedzwa gauni, hamusati mauya kumba muchiri kusango. Ukaona mine mufundisi ane chitupa chakanyorwa chikadhidhwa necollege, hamusati mauya kumba muchiri kusango. Ngatinzwei Pauro kuti anoti vhangeri yaanoparidza akaiwanepi. VaGalatia chapter 1 verse 11.
nokuti ndinokuzivisai hama dzangu unotizivisa kuti ivhangeri yakaparidzwa neni ivhangeri yawakaparidza haina kuita seyevanhu, haina kuita sayavanhu, nokuti handina kuipiwa kana kudzidziswa nomunhu. uyai pano tokoro tarisanai. Uyu ndi Paulo ari kunyorera vaGalatiya, anoti kuti nokuti ndinokuzivisai hama dzangu kuti ivhangeri yakaparidzwa neni ivhangeri yandakaparidza haina kuita seyavanhu, haina kuita seyavanhu, nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu. hai, hauna kuidzidziswa nemunhu. Wakaiwana sei kana usina kuenda kucollege? Asi ndakaizarurirwa naJesu Kristu. Ndakaizarurirwa. Mubvunzo wangu wawo kuti vamadzire Paulo akadzoka anovachingudzira here kana kuvagamuchira kuti we are fellow brothers pakuparidza? Mubvunzo uri genuine kawo. Paulo ari kuti handina kuidzidziswa nemunhu, haina dean of religious studies, haina skola mukati, yakaita zvekuzarurirwa. Unoita pastor anotambira pei mazvita vadikani kunzari pasaidi bako kuti unoita pastor anotambira pei iwewe. Ndiani munhu panyika ino anobhadhara maemployees aMwari? Who is your employer iwewe? Employer wako ndiani? NdiMwari here kana kuti ndibaba guti? Nekuti hakuna munhu anotambira pei kukambani yaasingashandiri. Hakuna munhu angaite kunobvunza salary kuzesa iye achishanda kuzinwa. Hakuna munhu anganobvunza salary kuMinistry of Education iye achishandira Ministry of Defense. Hakuna munhu angabvunze salary kuCoca-Cola iye achishandira Cane's Foods. Kana uchishandira Mwari iwewe, salary unoiwana kunani? Kwakutopiwa payslip. Arazoga ikaile Rwanda hadi mapasta mapayslip yeye akawe budari bazali kutuzizwa wewe. Saka ine ngakadiro kuti kudi wona kusemesa kwa zveshe tokai baba pane iye achadza kuda kupona Mwari ikushandise mbinza inoiva kana isi kandisai vanhu kana mude uzoparidza kana mukazopinzwa basa rekuparidza shenjererei nyaya. Handiti uri pastor weFM uri kutambira peika une chii? Une payslip. Kana waita payslip hurumende yobva yadhidhakita pay as you earn, yobva yadhidhakita AIDS levy. Chii chimwe chinodhidhakitwa? NASA. Indaveregera kushanda kudhara, handichazviziva. Saka munorarama sei? Chaizvo ndosaini yacho kuti takabva kuna Mwari. Sei chingowaya waya tisingazikanwa tiri kurarama nei? Uone wakudhonga kuti uri kurarama sei, hausisiri waMwari. Zvino shoko rinoti vanoshumira havabvumidzwa kubhadhara mutero. Asha chaiye wechechi shoko rakamurambidza kubhadhara tax. Kudhara pasati pangu kuti unozviziva here? Ipapapo uri kutoramba musoro mako. Bhaibheri rakatanga rini kutaura zvinhu zvakadaro? Murume ako rasikawo akambozvitaura. Handei kubhuku yaEzra tinoona mambo Ezra, mambo Darius kuti vakataura kuti kudii pamusoro penyaya yekuripa mutero. Hallelujah. Yes.
Ademba chapter 7 ya Ezra. Toverengerwa papi. Ngatitangirei pavhesi ya 21. Yes, waverenge 24 iri padhuze. Ezra akanga achinyorerwa tsamba namambo Artaxerxes pamusoro pevaenda kunovaka kereke yaMwari kuJerusarema. Mambo vakanyora tsamba vakanga vari muHedheni, vakanga vari mambo wePersia. Vainyorera muJudha anonzi Ezra kuti imba yaMwari ivakwe, uri mucherechedzo wekuti kunyange naSatani chaiye anozviziva kuti vanoshanda muimba yaMwari havabvumidzwe kubhadhara mutero. Satani anozviziva. Verenga itinzwe 7:24 dzaEzra. Tinokuzivisa iwo, yes, kuti kana vari vaprista vose, vaprista vose navaRevhi, vaRevhi vose, navaimbi vanoimba muimba yaMwari, navarindi vemikova, vanongomira pachechi, maasha, yes, navanetimimi. Manetimimi vanhu vaingo vaita maother administrative works patemberi. Nevanetimimi vaitwa sei? Navaranda veimba iyi yaMwari, varanda vese veimba iyi yaMwari, havangaripiswi mutero, havabhadhariswe mutero, kana zvipo, havabhadhariswe zvipo, kana muripo wenzira. tollgate, ngatingoti tollgate ririmo mubhaibheri rakarambidzwa tollgate kubhadharisa mushumbiri. Kuti dai nyika yedu yaitungamirirwa nevanonamata, dai pasta asingabhadhare tollgate. Regai ndiverengere chirungu. Also we certify you that touching any of the priests and Levites, singers, potters, netinims, or ministers of this house of God, it shall not be lawful to impose toll, tribute, or custom upon them. Yes. Avabhadhare juti kana vachipinda munyika. Amen. Vanenge vachiita basa paimba yaMwari. Amen. Tollgate avabhadhare, tribute, tax avabhadhare. Sokuti ndaifanira kuti ndichipinda mu okay ndotochairwa zvinhu zvangu vata handichabhadhara. Ndikada kunotora gumbeze muSouth Africa ndikazikanwa kuti ndiri mushumiri nekuti rati ministers of the house of God, vezimu ravoti apindai. Zvino ndiri kutaura ndichiti inini, iwewe uri pastor waMwari, une payslip yakatorwa pay as you earn, iro shoko richiti mushumiri haabhadhare tax. Nopaunosei ndosaini yekuti wagara hausi mushumiri. Mushumiri haatambire salari, anorarama nezvinhu zvinongounzwa nevari kuparidzirwa pavanenge vafunga kuunza. Kana vakasaunza anofanirwa kufa nenzara. Ndikukutaurirazvo, vanhu vakasaunza zvinhu vachida, mushumiri anofanirwa kuita sei? Ichitova part of kushumira. Uchitouya kuzoparidza waraswera nayo usina kana 5 rand yekutenga casket, wouya worova wodzokera kumba, vanhu voti totenda Mwari, uvati unzai zvipo, otadza kuunza kana rand. Haupopoti kuti ndakuparidzira shoko rakanaka, hamuchaburitsa mari sei? Unovati toonana mangwana, wodzoka futi worova. Ndio maparidziro anoitwa shoko raMwari. Amen. Regai ndipedze senyaya iyi. Dai kuti muchenjerere zvinhu zviviri kana zvitatu. Chekutanga, uri yepamba here kana kuti yemusango? Unogona kunge kuchechi uchiuya, kushoko uchiuya, asi tikatarisa modus operandi yako, kuwaya kwaunoita, maoparetero ako, tinoona kuti uchiri mhuka yemusango. Vanhu vanoziva vhangeri vanoziva kuti kana vanhu vachida kupa vanhu rudo, ivo vaakunamata. Rudo harupuwe munhu nekumupa hembe kana chekudya. Rudo runopuwa munhu nekumupa vhangeri. Nekuti mamupa zvekudya kunyange ari bofu murodi, mangwana anenge achida zvimwe zvakare zvekudya.
ende akafa mamutengera 2 pisa akatsagada mukamupa gumbezi rekufuga mustreet akafa aine gumbezi mukamuti pota uchiuya kuchicken inn uchipuwa chekudya kaviri pazuva akafa akadaro still ari kuenda kudziva moto. Vanogara pamba vanoziva kuti rudo runopiwa vanhu only when they are given the gospel. Kana taakuvapa zvekudya nezvekupfeka harusi rudo, anonzi mabasa ekutenda, asi mabasa erudo. Ukacherera vanhu chibhorani kuchitungwiza uchifunga kuti tichakurecognize kuti uri mushumiri nekuda kwechibhorani, sorry. Dai kucherera vanhu chibhorani kwai kuita mushumiri, dai United Nations iri the most successful church pasi pezuva, dai Medicine St. Francis iriyo chechi hombe muZimbabwe, ndamarokesheni ese akatadzwa nehurumende yedu kupa vanhu mvura. Medicine St. Francis yakachera zvibhorani, ine matangi akanyorwa zita ravo. Havana kumbochera zvibhorani, vakati in the name of Jesus. Vakangoti muri kushupika vanhu vemuZimbabwe, isu takapuwa mari neAmerica, tikupei mvura yamatadza kupuwa nehurumende yedu. Zviri kuitwa nevanhu vasinganamati, ende hazvivaite vanonamata kana vapa vanhu. Christian Care World Food Program, World Vision, vari kupa vanhu chimbage, cooking oil, beans, hazvivaite vashumiri. Saka usafunga kuti mushumiri akaendesera magumbezi vasungwa anoitwa mushumiri nazvo. We don't consider that. Kana uri wepamba unozoti vashumiri vakatumirwa kuti vape vanhu upenyu. Kana takupa vhangeri tikazokupa gumbeze zvakanaka, kwete kukupa gumbeze tokunyima vhangeri. Zvoreva kuti kana tichiparidza vhangeri yerema kunyange tikakupa gumbeze tiri kutopara mhosva pamberi paMwari, tofanira kutodya mari yedu. Zviri kunzwika? Amen. Mhuka dzepamba imhuka dzinoziva kuti chechi yakatangirwa ina Jesu, yakatangirwa vhangeri yekururama. Haina kutangirwa kuti vanhu vauye kwairi sezvavanoita kana vachienda kun'anga kana paine zvavanetsa. Kwete, vanhu vanouya kuchechi kuna Jesu vachitsvaga vhangeri yemwanakomana waMwari. Dzemusango ndo dzinoisa posta kuti uyai kuno, tiri kuita judgment night, tichatonga urombo, tichatonga barrenness, tichatonga joblessness. Voisa nyundo yekukoti, havaise vhesi yaMwari, vanoisa sando yekumagistrate court. Obva wangoona kuti idzi ndedzemusango idzi, hadzisi dzepamba. Dai dziri dzepamba dzaisa nyundo yeshoko raMwari. Rakanzi naJeremia, shoko iri rakaita sesando rinoputsa-putsa zvese zvisakafanira. Imakuisa yekukoti, hamuchaisa nyundo inonzi shoko raMwari. Muri mhuka dzemusango. Dzemusango ndo dzinofamba dzakatakura kamuchinjikwa muhuro. Dzepamba hadzitore kamuchinjikwa, dzinotora vhangeri yemuchinjikwa toisa kumwoyo kwayo. Hadzipfeke muhuro, dzinoisa kumweya. Dzemusango dzinotora anointing dzoisa dzozora pamhanza, dzinotora anointing dzoisa murabha, ndedzemusango. Dzepamba dzinotora anointing dzoisa kumweya. Unonzwa shoko richiti pa1 Corinthians 3:16, hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari nekuti mweya waMwari unogara mamuri. Ndiye anonzi anointing Holy Spirit. Kwete yekuita kuzora so. Mangwana wakugeza futi nesipo, iwe wakazora anointing nesu. Wakuzora wakugeza anointing nesipo, yakuenda mudhereni. Ndedzemusango, hadzisi dzepamba. Dzemusango dzinogona kuuya pamba. Hallelujah. I remember rimwe zuva kudhara ndichienda kunotsvaga mbudzi, iri nguva yechirimo, taita zvekusairira mbudzi. Saka ndichienda kunotora mbudzi, ndichida kuti ndidzitinde, ndakazoona kamwe kachicharika so. Kati mbudzi yakatanga kucharika kudai iri. Kwakuona kuti imhembwe yakanga yaona mbudzi kuti dzakafanana. Payakangoona munhu ndobva yati ta kuenda.
bata ukaibate mhembo yakabvaenda yakangenda kuti siya mbudzi ichida kuitandanisa ndokuona macharikiro acho kuti hapana imbwa hapana chandinowana kwakuisiya ichienda dziri dzemusango kudaro dzinogona kuuya dzikasangana nedzepamba munofanira kuti munzwisise kuti kana mukasangana nadzo dzepamba muona kuti iyi iri pane dzepamba zvadzo but iyi mhembo yakasangana nembudzi iyi haisi tsuro ikiti ichi chidembo ichi iyi ihovoni iri gava raringauku pamba iyi nyoka chaiyo pamba inosvika saka dzemusango dzinopota dzichiuya pamba dzichida kunyengera dzepamba dzitize pamba dziendewo kusanga. Amen. Kana uchinge waitwa yepamba unogona here kuona yemusango kana yauya pakati penyu. Rimwe zuva ndakati ndaparidza shoko saizvezvi ndobva ndataura mashoko ekuti hatinamatire mvura. Ndakanga ndataura mazwi kuti mumwe akauya neCV yake akati munhu waMwari da kunotsvaga basa ndokumbira kuti munamatire CV. Make no mistake about it. Kare isati ndakuziva vhangeri ndakatombonamatira CV, asi ndakazoti ndakuziva vhangeri ndakazoti that was a serious error. Saka ndakaparidza 2 weeks ago ndikati hatinamatire CV chanosara kukambani tonamatira iwe ndiwo kudiwa naMwari. Amen. Ndapedza kuparidza kudaro mumwe akauya futi neCV yake zvikanzi ndinamatirewo CV yake ndobva ndatozoti ndedzemusango dzakanga dzauya pamba ndadzepamba kana pachiparidzwa dzinoteerera. Yes. Zviri kuparidzwa zvinzi kudii izvezvi wabva pano kudai uchanorara futi wazora mafuta ndosaini yekuti uri dzemusango. Yes. Ndadzemusango hadzinzwe. Amen. Vakuru vakati kwadzinorwa matumbu ndokwadzinomhanyira ndozvadzinoita dzemusango. Ukabva kuti unyeperwa namakandiwa vanoti toda kutonomupa imwe mari manguwana ndoda kwazvamataura anoti tonga ari kushanyira iwewe ungati anayo mari yacho ikupa makandiwa ezvaamai vake havana kana kumbeze kumushango ari kuswera achipa makandiwa anotori naamai vake vaari kutodeedza kuti hemuone ndichitorera vanhu marama ndozokupaiwo kana ndapedza. Ona vakagara so amai vake so mwana achitora mari ivo vakatarisa. Amen. Ndiudzei chimwe chete chinoitwa namakandiwa chinoita kuti mufunge kuti akabva kuna Mwari. Only one. Just one. Ndakachallenge mumwe paFacebook ndikati uye ne1 message, just one, kana ye30 minutes yaunofunga kuti aiparidzawo chokwadi yanayo. Kubva paakazvarwa murume uyoyo haasati amboparidza shoko chokwadi. Vachizvarwa even madhiski akaparidza achiri kuFM anonzi ana resurrection power mashange oya hakuna vhangeri rakadaro. The gates of hell ndinawo yese hapana vhangeri ipo paya. Nerimwe raakaparidza ari kurufaro rinonzi generator raakanga atumwa naamadzivire kuti adreize mari yegenerator kurufaro ndobva semoni yatotumidzwa zita rekunzi chii generator. Kwakutotumwa kunoreiza mari so kwakuparidza vhangeri yekureiza mari munhu akabva kuna Mwari. Zviri pavhesani izvo. Ndedzemusango idzi varume. Amen. Saka uchiona dzikagaragara dzinoenda kugana kunowedzerwa masimba. Ndozvinoitwa nedzemusango. Dzepamba dzibude kunotsvaga simba dzinoziva kuti simba riri mushoko raMwari. Ndozvinoitwa nedzepamba. Grandpa chirume chipfupi chakadai so chinonzi Boateng ndo chiri kunzi grandfather. Chibava zvacho chadzwa nekubira vanhu mugano. Unoita sekuru muchechi unopenga here iwe. Vanhu vanoshamisa. Pari chinosaka vatende vhangeri yakadaro ndedzemusango hadzidze pamba. Yes. Dzepamba dzikanzwa heresi dzinodzukudza musoro kudai
Jesu anoti dzangu hai dzinonzwa izwi rangu. Mutorwa akauya kuzodziparidzira dzinomutiza, adziteere izwi remutorwa. That is what the Lord said in John chapter 10. Amen. Kana uri waMwari, Mwari akakupa vhangeri nemushumiri, unozvinzwa kuti ndere chokwadi. Kunyange mushumiri akave eloquent zvakadii, hamutende. Unongotisha scriptural basis yezvaari kutaura. Makambonzwa munhu aiti grandfather kuna Paulo? Makambonzwa munhu aiti father kuna Paulo? Makambenzwa vhesiyo? Edze musango. Chechitatu chandinoda kuti uchenjerere ndechekuti iwe uchitsvaga kumba uri mhuka yepamba, unogona kusangana nerimwe tende riri musango ukafunga kuti wasvika pamba. Wopinda mutende imomo dzozoti dzokubvarura kana dzaakuuya. Ndakune vamwe vanotsvaga vanokaka tumatende mumasango vovesa tumoto, vanoziva zvipembere vanokutaurira chipembere hachiri kuona moto, chikangoona moto chinouya. Kune vanhu vari kugadzira tumatende musango kuti vari kutsvaga kumba, vakaona katende ikako vafunga kuti vasvika kupi? Pamba. Tii tumatende twandiri kutaura? Itende raKora, tende raDhatani neraAbhiramu. Mozisi akaparidza achiti kudii? Sudurukai kutende raDhatani, sudurukai kutende raAbhiramu. Vanhu vanotanga masangano ekuparidza vhangeri yemusango. Shoko rinoti Elisha avagadzira poto huru, mumwe akaenda musango akanotemba magaka asingazive, akada kuzochekerera papoto yechikafu. Vachida kuzvidya vakanzwa hazvisi kudyika, mumwe akadeedzera achiti, munhu waMwari, maita rufu muhari. Chii chaitika? Mumwe aenda kusango, akanotora dhokutiri ndire kusango akauya naro. Ndedze kusango idzi dzamauya nadzo. Achiweshe vakadzoka vanoshama kuti makandiwa ane munhu waanoti spiritual father. Ndavani vapenyu vakapinda kuUFI havana kumboti ndaa spiritual father wamakandiwa, vakanga vachingoatendawo zvaaiparidza izvo. Vakasiya nyika ino achiweshe pasina munhu ainzi spiritual father muZimbabwe muno. Some very few years ago kwakazoti kuona mumwe akakrosa border akaenda musango, akanouya nemagaka emusango, akauya akachekerera. Ini ndakaenda kuUFI for 2 years, ichatanga ichanzi interdenominational. Hapana munhu aizviziva kuti makandiwa unonzi spiritual father. Zvakazozivikanwa kwauya angel. Tinaro diski raakaparidza rinonzi honor your father and mother, raaita kuti Boateng akauya nemaunderwear ake ndinomuwachira, kumba kwangu ndinowacha ndega. Pamwe wakarinzwa diski iro, zvinosemesa zvakadaro. Chouya chotora mari chobva chaenda. Daiwono pamari kuna manu simba akaita rekuhodha, saka anopota achijusa sezvatinoita magetsi. Ukaona chauya chine chauya kuzojuswa chobva chadzokera. Momba kana yakwana nguva yekujusa chobva chati great power rikuwe. Saka akaparidza padiski iroro achiti, ndakanga ndisingazvizive kuti kunodiwa spiritual father. Asi angel my brother paakauya akandibvunza kuti una baba here, ndikati vei nawo. Akati you need a father. Ndobva ndazvinzwisisa. Saka isu tikatora chegumi, tinobvisa chegumi topawo baba vedu. Saka achiparidza akazoti kana chechi yako yauri kupinda pastor wako asina baba, muroi pastor iye. Ndomazwa akataura akati muroi. Akazvitaura 2013. Iye akanga atanga chechi 2009. Zvinoti for the 4 or so years daaiparidza, na iye wanga ari muroi. Akatanga chechi achiroya, haana kuzoregera uroi. Akati kuvanhu ndani chikuroya chodzokerai kudzimba, ndakuda kutanga zvaMwari chaizvo. Akapfuurira nevanhu vaakanga achiroya iva. Ndo zvinokuratidza kuti haasi kuziva zvaari kuita sei, zvaari kutaura. Hazvina scriptural basis izvozvo. Ingava ndi Pauro akati Timothy my son,
Makambongunzwa Timothy achiti Paul my father? Hamuna kuverenga shoko. Parakati shoko harina kunyorwa by the will of men. Iverengeka vhesi yacho. Ukuverenga vhesi apa. Unoverenga vhesi 18 ye1 Peter chapter 1. Verenga 18. Verenga 18. Peter wechipiri, Peter wechipiri, 2 Peter chapter 1 verse 18. Yes. Vanana inguva yekupedzisira. 2 Peter chapter 1. Peter wechipiri chapter 1. Hallelujah. Yes. Amen. Ndiyo verse 18. Inzwi iri takarinzwa isu tichibva kudenga. Richibva kudenga. Inzwi iri takarinzwa richibva kudenga. Nguva yatakanga tinaye mugomo dzvene. Peter ndiye ari kutaura kuti akanga aripo pakadzi naMwari, uyu ndiye mwanakomana wangu munzwei. Akanga arimo mugomo reOlive. Ndozvaari kutaura mutsamba iyi. Uye tine shoko rohuprofita. Inzwai. Uye tine shoko rehuprofita rakasimba kwazvo. Rakasimba kwazvo. Ramunoita zvakanaka kana muchiricherechedza. Mukacherechedza shoko irori munoita zvakanaka. Rakaita somwenje unovhenekera mune rima. Kusvika nyama dzichipenyaka. Kusvikira utonga huchitsvuka. Yes. Nenyamasase ichibudira mwoyo yenyu. Yes. Muchiziva pakutanga. Chindwai zviri kutaurwa naPeter. Hanzi muchiziva pakutanga kuti hakuna unoprofita. Kuti hakuna unoprofita worugwaro. Hakuna chiprofita chorugwaro. Chinongotaurwa nebundo rechirungu rinoti no prophecy of scripture is unto private interpretation. Unongodudzirwa nomunhu. Haugoni kuwana private interpretation yemagwaro iwo kuti ndo zvakazarurirwa zvichipesana nezvimwe sezvakanyorwa. Inonzi private interpretation. Hanzi hakuna zvakadaro. Yes. Nokuti hakuna uprofita wakatongouya nokuda kwomunhu. Hakuna munhu akanyora vhesi mubhaibheri akazviita nekuda kwake. Asi vanhu vaMwari vakataura. Vanhu vaMwari vakataura sei? Vachimutswa nomweya mutsvene. Vaimutswa nomweya mutsvene. Saka Pauro achinyora, hasi Pauro ainyora, ndimweya mutsvene akanga achinyora ari muna Pauro. Mazvinzwa zvandataura? Ndimweya mutsvene akanga achiita sei? Achinyora. Akanga achinyora. Ndiye ari kutaura kuvaKorinde kuti muri vana vangu vandinokubereka. Yes. Iye Pauro achitaura, waisataura sababa kuna Timothy. Wakanga achitaura akarepresenta church inova mukadzi kuna Jesu. Ndokusaka pasina pakambotaurwa pachinzi pane mumwe akazoti baba kuna Peter kana kuna Johani kana kuna Paulo. Asi kuti ana Paulo nana Peter vaitaura samai kukereke. Amen. Ndokusaka vachitaura vachiti ndinokuyamwisai nemukaka sevacheche. Hakuna baba vane zambo rinobuda mukaka. Amen. Ndokusaka achiti I travail in breath pa chapter 4 verse 15 yavaKorinde. Yavagalatia chapter 4 verse 19. Galatians chapter 4 verse 19. Galatians chapter 4 verse 19. Rechirungu rinoti my little children of whom I travail in birth until Christ be formed in you. Amen. Izwi kuti travail rinotaurwa nemukadzi ari kusununguka. Hakuna murume anoita travail. Pauro waiziva kuti ndiri mukadzi kuna Kristu. Ndawakanipa mimba yeshoko yandiri kubereka vana ava vese naye. Asi kana vana ava zvarwa ndevaKristu ndiye muridzi wembeu. Saka Peter anoti muchiziva mbeu yamakaberekwa nayo. Hamuna kuberekwa nembeu inoora asi makaberekwa neshoko raMwari. Amen. Saka kana vachibarwa patsva vanoberekwa nembeu yeshoko raMwari. Amen. Kana mwana achizvarwa anotora zita remuridzi wembeu. Saka uchiona wangu ine anotora zita rangu. Ndanditi akaisa mbeu muna amai vake. Saka Jesu ndiye akaisa mbeu muna Paulo. Saka vanhu kana vachibarwa patsva havatore zita raPaulo, vanotora zita raJesu akaisa mbeu muna Paulo. Amen. Izvozvo zvinonzwisiswa nevepamba. Vemusango vanongotora vhesi voti ndiri baba, ndiri baba. Chimubvunzo kuti wakabereka vana nei? Nonzwa kuti neshoko raMwari. Ochimubvunzo kuti nderako, ndiwe muridzi wembeu yacho. Ndiwe wakafaunda shoko raMwari. Handiti baba vanomudisa mbeu yavo
woisa mumukadzi. Saka kana makandiwa ariye baba mbeu yacho akaisa mumukadzi uyu, mukadzi wacho ndiye ndame makandiwa ndio varimuparidza shoko. Imi kuzvinzwa here? Mukuzvinzwa zvanomutaura? Amen. Baba yesu vanozvara vana kaini, handamai ndo vanozvara vana, Amen. ndio vanotakura pamuviri. Yes. Baba chavakuisa mbeu muna amaika. Amen. Saka ini ndikati ndiri baba wako, mubvunzo wavo kuti mai vako ndiani, vakazotakura pamuviri pako iwewe. Mukadzi wangu kani ndo amai vavo. Saka makandiona kachinzi baba, amai makandobvunzida amai vedu. Mama yatopera. Saka wasiyana papi nemwana waakazvara kumba kwake. Mwana waakazvara kumba kwake, mwana wake ndaakaisa mbeu muna Ruthi makandiwa, ndobva kwaitwa mwana anoti baba kwaari. Saka iwe process yako yekuzvarwa inozosaka makandiwa aite baba kwauriwe. Ndeipi manje ine involve mukadzi wake? Ndeipi? Saka kana afa unenge wa spiritual orphan, wanherera pazvida, wakutoda sara pavana. Ndine urombo kana uina baba vemweya vanofa. Isu vamwe vedu baba vakakunda rufu vakamuka kwavakafa. Jesus is alive. Amen. He is alive forevermore. Amen. Saka tinyare kumuedza baba, takaona kuti ndi baba kwavo vakakunda rufu, vakaonokerwa musoro every Saturday, vanopemwa musoro, vakuitwa make up kumeso, paridza vakachenjeruka kungendere kunge munhu wechikadzi. Vaprofeti anotiseresa iri, unoitwa make up munhu wechirume, anoitwa make up makadiwa, ine unomutarisa ada kuashivha chii? Kana watsvuka wochinzi uri muprofita chaiye. Iye Jesu achiti musandiseka nekuti ndakasviba, iwe wakutoya kutsvuka. Ngatisimudze maoko. Kana wagumbuka uri mwana wake, hanimbokuti sorry, ukatodzoka mangwana ndichatokupamidza futi kusvikira watendeuka. Kusvikira waita sei? Watendeuka. Wabva kupi? Sango. Ukauya kumba. Unofanira kuziva Mwari zvekuti you become liberated. Kana mwana wako akarwara, unoti mwana kotama apa pfugama ndikuturike ruoko, kwete kutanga kutsvaga nhamba dzemunhu waMwari. Zvinoitwa kusango izvozvo. Shoko rinoti vanotenda vachaturika maoko pamusoro pevanorwara, vanopora. Harina kuti vakabva kuGhana kana kuNigeria, rakati vanotenda. Ende unoiverenga iri paMark 16 kubva pavhesi ya 16 kusvika pa19. Amen. Kana uchitenda bedzi unogona kunamatira munhu anorwara iwe akapora. It doesn't need the man of God, it doesn't need the prophet. Isystem inoitwa kupi? Pamba. Yes. Kusango ndo kunonzi kana asekuru vasipo vachinzi vakafamba, makumbi wavo haanga kubatsira. Kun'anga anobatsira n'anga anonzi makumbi, ndiye anotakura maguchu asekuru, ndiye anopota achikutsanangurira kana asekuru vakushandisa language yekunyika dzimu. Sekuru vangu ndichakupfenyura rinonyeka. Makumbi ndiye anoti vasekuru vari kutaura nevakuru. Amen. Iwe ngombera wakanyarara, ndo basa raniro. Saka uchienda kun'anga ukasvika asekuru vasipo paina makumbi, ainaro bhegi rine makona, anokuti asekuru ava iye mubatsiri bedzi. Saka uchiona kana magaya asimo muno muZimbabwe kuPhD hakuna matwe, kusango asekuru vanenge vasipo. Saka uchiona kufa hana zvakewo zvaanotaura, zvese zvaanokutaura zvakataurwa naprofeti. Pastor Tembo wekuUFI wokwaMutare akataura zvinhu zvakandivhundutsa. Akati ndakanga ndiri Rombeni, iye zvino ndaanemba yangu ndaakudhiraivha 4x4 Land Cruiser nyowani. Profeti avakandirangarira, ndotadza nei kuvatenda, ndikatende Jesu akandiitira chii chandakamboona.
ndingatoti ndaprofeti vane zvandakaona zvavakaita. Vanhu vakaombera vakati shuwa Yesu haana chaakaita chamukaona. Profeti vanofana. Glory to prophet. Kuna akadaro atori nemukadzi nevana vanoti kwaari baba. Imhuka dzemusango hadzina matyira, chero zvadzafunga dzinotaura. Vanoziva Mwari imhuka dzepamba vasati vataura vanotanga varohwa nehana. Handigoni here kumura Mwari pakutaura kwangu. Saka Pauro anoti kuna Timoti, itya Mwari, shumira Mwari nekutya nekudedera. Amen. Uchidedera so uchiparidza so. Unonzwa Pauro achiti pakuparidza kwangu handina kuparidzira muJerusarema, munzvimbo dzakaparidzirwa naJesu. Wakaregererei? Unonzwa achiti ndaitya kuti ndinogona kutaura zvinopesana nezvakasiya zvarehwa nemukuru asati aenda. Akasvika muJudhea Pauro anga asingaparidzi, aihodha odzokera. Indava oti ndiri kutya kuti ndinogona kuzotaura zvinopesana nezvamakanzwa Jesu achiparidza in person. Amen. Ndozvinoitwa nevashumiri vanhu. Shoko riri kuti pa 23:9 musawane munhu wamunoedza baba ari panyika, nekuti mumwe chete ndiye baba wenyu, ivo vari kudenga. Amen. Pouya munhu akabva pamuzarabana oti ndaababa, iro shoko chiti baba vari kudenga. Wapedza kuti munhu ari kumuzarabani kana kuti ari kubhorodho ndi baba vako, wapedza kuti makandiwa ndi baba wako, wakunamata futi uchiti baba wedu vari kudenga. Ausi wakupengerera makandiwa vari kudenga ndikumowo. Kana uri mwana wamakandiwa hauchanyengetera uchiti baba wedu vari kudenga, wakuti baba wedu vari kubhorodho. Ndo baba wakozve munzara pasati pakuti baba wako vari kuti simuzara kurwa baba wedu vari kwaZindoga, baba wedu nokuChipinge. Kana uri mwana wamaguti vanobva kuChipinge. Kana uri mwana waMwari ndipo pega paunogona kuti baba vedu vari kudenga. Kana uine chinhu chakanzi ndimwana wemuprofita, wakutotanga watsvaga kunogara muzara wako usati waita prayer. Profeti kunogara kupidhava kuti dauzonyavata izvone baba vedu vari kuti vanobvumidzwa kuti vati baba vedu vari kudenga vana vaMwari vakateerera mazwi aMwari. Saka ina handibvumidze vanhu kunditi baba wavo pamweya. Ndakanzwa mazwi aIshe akati baba mumwe chete ende ari kudenga. Saka handigoni kupesana nezvakanyorwa naShe. Kunyange Pauro haana kumboti ndiri baba wenyu, aizviziva kuti baba mumwe chete. Ukadzwa munhu achiti ndiye baba ari kupesana nezvakarehwa naJesu. Imhuka dzemusango hadzidi kupuwa mutemo, hadzidi kupuwa maboundaries ekuparidza kuti munogumira apa muchitangira. Chero kwadzabvaruka nako hazvina basa. Vakabata Abrahama, vakabata Noah, chero yoti haleluya ukazosiya mari. Glory to God. Simudza ruoko rwako. Father, we thank you. Mhuka imbiri dzemusango nedzepamba. Pane dzepamba dzichiri musango, asi dzakaona kamwe kamusososo musango dzikafunga kuti dzasvika pamba. Dzimwe ndedzemusango dzakapfeka matehwe emakwai dzikapinda pamba. Dzepamba hadzichaona kuti iyi haisi yepano ndeye musango. Tinokutendai kuti muchatizarurira tiri dzepamba kudaro, tikaona dzimwe dzemusango dzauya pakati pedu, tichagona kudziona, tichafumurwa neshoko rechokwadi. Akamira pano mamiitira nyasha kuti agonzwisisa kuti kune mhuka inonzi ostrich isina kugona kurangarira vana vayo, isina hanya navo, yakaita mistake yekuisa mazai muvhu akatsikwa navanhu. Inoomesera mwoyo wayo kuvana vayo, kana vakaparara haina hanya nazvo. Shoko rati Mwari akaishayisa uchenjeri nekudzwisisa. Tinoona mhuka iyi iri Old Testament, yakanga isina hanya nevaJudha vakanga vachiparara vari mumurayiro, asi imi makauya kuzoidzikinura kuti vana vaponeswe vawane upenyu. Tinokutendai kuti mazai akanga akaiswa muvhu, kunyange mamwe akatsikwa, asi imi makauya mukafukunura, tikaona zvechokwadi kuti murayiro hauna kupuwa Israeri kuti uvaruramise, asi kuti murayiro wakanga uri muperekedzi kwavari kuti ugovasvitsa kwamuri varuramiswe nekutenda. Tinoziva kuti mazai aya akanga afushirwa
nedzidziso dzavafarisi, asi imi makagona kuaona paakanga avigwa. Tiri kutenda nenyasha neruponeso rwamakatiita mukadzepamba naro, makatida, mukatishanyira, mukatipa nyasha. Vamwe vanonzwa shoko iri kekutanga vagoshamiswa naro, vamwe vanogumbuka, vamwe vanoitwa varanda vehasha. Asi tinoziva kuti vakanyorwa mubhuku yeupenyu, kana Mwari ataura kwavari vanomunzwa. Avo vasina kutsinhana zvokwadi nenhema, vasina kunamata chisikwa kupfuura akasika, iye anokudzwa nekusingaperi. Azviita neshoko irori, richavachengeta munyasha, kudzwa nekusingaperi. Amen. Hallelujah. Amen. Right, ndinotenda Mwari